Hi Dre, how are you? Nana, hi no, really say, Farai, how are you? Sibongile, muri say. Patience, how are you? Doreen, Belinda, really say. Natasha, how are you? Yes, baby girl, Lulu, how are you, my baby girl? My children's mutonora ere. Imi, kukutonora funzai Lulu. Kukutonora uku guys. Kurukutonora guys, funzai Lulu. Yes, no, Cherish, how are you? Mbuya Mlambo, how are you? Mbuya Mlambo, guys, follow Mbuya Mlambo is becoming more active on social media and she's doing my lives. Asi my lives ukonde kupet kwa kwedu ma socialize kana tichengeta nyumwa ma stars. Guys, go and follow her. Go and follow her. I don't think kuti amanje I'm sure nega abuda mghost because there's no need to gararimo. She's now doing my lives. And ukatoshingirira unotita mari nazvo Mbuya Mlambo zvako uchi unogona kutoburitsa face yako sekutara kwakaita kuti hauna unogona kutoburitsa zvikatofaya right. Hi guys, Anna Tate, yes kani Peti, how are you? Nawe Peti kwa ito pet kwa uku takasa. Yeah guys, baka ipa kwa ito kupet kwa lulu. Kune makuwanet kwa usiku guys kwa Mbuya Mlambo. Kuno ngo pet kwa after masters guys unopetwa guys kama out ndipetwe ini zvinofika kucancela ya master. Ndipetwe zvangu guys. Guys, ndingasapetwa naimi. Zvandingapetwe kunopetwa munhu uko mai mwana. Kunopetwa munhu. Saka ndakati zvozvika ndakada kutanga kutondipeta panapa ndodonyembedzera kugwara fungwa ndiri pa live kudai adminodonedza live. Nokuti ndingapetwe guys. Muri sei guys. Hey Tariro zviri sei. Tembi, how are you? The deputy parent, how are you? Zviri sei. Nai mana Mbuya Mlambo mopeta uchembedza kuti samuti fuguri amufunduke kuti bipika kwira tinoita pinda mstroke. Hamundi kuti tinostroka. Hamutli. Vapeti voda kuti peti. Hanzi tinopetwa zvinzari. Kwai tinopetwa iwe peti. Kwai tinopetwa. Zvakaoma. Amen. No ndeipi muchaneta zviri sei. Kwai ndakati chinjai date. Thank you for 200 stars. Mbuya Mlambo. Ndikona soti date right. Ndikona sokudaro ini end of November. I think it's okay. Vanhu vese nyatsa kupedza Mbuya Mlambo. Vanhu vese vanenge vakuzati takunovharisa masters aya vanongokurangarirawo. Kuchinja date akutoiti manje because nepari kucomplain wakane mpinga nanyatsozvifunga kuti ona kuti ndakati date nemusi wa20 Hansabina kansela yake. Unotla kupetwa Julie. Ona kuti matigima nengane yake musi wa 2026 anditi. Indobva naita musi wa 29 ndopanozokomplain akapapaya vadzimwe mpinga. Handi munkuona. Saka ndikuona soti maybe kuwapa time kuti vafeme kudai zviri nani. Ameno. Nai kwai tichinje date. Kwanzi 29 November kure. Kwanzi tai date kana kuti pana 29 kana 30 October. Ine makuda kuona konende kuti vandipete. Kwaita inokurumbidza kuda kuona konende neni kuti ndiyatsopetwa. Muri kuti kudiwo nai guys. Kwanza kuna kupedza maposta ari kubuda. Sofia. Kune mamwe asika maposta ari kubuda iko zvino ndianani. At least ma socialites cheche pa social media apana apa team redu re pana panenge rapedza. Kana kwa kutobudawo mamwe maningikiri maposta wo ndeyo maybe ma upcoming kana tomwe watsinganya. Noti vanonyanya kuinteract kuno ku social media kunoku. Vanonyanya ku socialize kuno ku media tripa mwecheeka vatopedza. Ndiro ritimu rinenge ratopedza. Nonati vakatoita vese vana Zuva, vana Ketina, vana Lulu, vana Mbuya Mlambo, vana Luisa, vana Ndoro vakatoita, vana Soga. Timu rekuno rakatoita guys. Unless Instagram yakujambirawo kuno. Amen. Ndivati panenge vachauya nai DQ. Kutonora zvekuti Belinda. Asi kwaura kusi kutonora. Asirega ndopisa jacket. Asi kutonora. Fikira pakati pasakagara yamaita sisi. Meo mazodzo anosiyana. Fai kuda kundinyengera. Nai guys, chitaura isi tapinda kunyaya dzechihure. Kune nyaya dzechihure dziri panapa dzinoda kutaura nezvadzo. Zvino lezo pana kundibloka munhu. Ndaisa message sezi kudeliver. Achiro kandibloka ndo. Aiwa. Ana saka ichanakidza. Thank you Lulu for 20 stars. Thank you for 20 stars. Thank you guys. Guys saka matichiko imi guys. Taura titi wangu. Matodiko 20 rambere ka to post pona date guys. Date redu ndi musa 21 November. 20 rambere 21 November kana kuti toita 29 October kuti augwai.
kwai nhasi tine yaNobuhle Vichi Foundation, may we please support here. Ina handimuzivi ini nono, handitomuzivi akambosapota wani. Nokuti chandoziva chikora chekuno kuti tinosapotana, tinomarana asi tinomira tese. Kana munyatsozviona guys, chikora chekusocial media kunoku tese kunoku tiri vanhu vamwe chete, tinototukana zvokutotukana chaiko, tigombopota chiblokana chaiko chaiko, but akanzi aita dambudziko tinoto unblocka tichomira pamwe chete. Makambozvinotiza kuti ativengani zvokuvengana chaiko chaiko, zvokuvengana zviya zviya. Handimaona. So handizozivi vamwe vari kunyuka tisapoti isati vazivi guys. Chekuno chikora tozivana isu, totozivana kuti ninki andani zvakati ninki. Vamwe vama kutaura tivazivi ndiani iyeye uno ino kwayani foundation unoita nezvei. Handimuzivi ini unoita nezvei. Yesi mati kuri sei hanzi November boss tapa handitika ndakaisa 29 November ndokana ndakaisa uko. Saka umutu kaichinjai muise pana October zvino pana November bo ndinozoti November iri amene mbuya mulamboona po iri kubuda nevanhu mko ndichaisa po tona zvanoti kudini ndikuti kana guys sure rakaiti mupa vanhu vafeme guys nditi hangu November guys ndipo vanhu vafeme. She helps a lot of homeless people. Nobuhle is like a Ndebele version. She helps people. Handimuzivi ndofunga amene amumboti tegi koko kana kuti handimuzivi ini. Hanzi na Neria for you any day. Shamwari Neria usatombo nemapete gwari kuitwa vanhu. Usatomboda ndakona vanhu nezuro live yakarowa 8 hours mai mwana vachigomera pa 40 something thousand. 7 hours 8 hours. Come on guys. Kana guys imi musadare paya zuva akawaitwa party paya akaopetwa zuva paya akawana mangani 5,000 2,000 stars akawana mangani amene akawana biwe shira akangewo kandani ngachidoona akiwana ndodoyo abiye yuzhu achitovaona zvake achivaiginova musuno wakona tinjuga dzarema kuti kwaidedza ichikomana chiya kwazve master pade mambosiya kuti master senda aite breathe mozoita CC pakaita long tray vamwe vanozobuda ne2 stars chaiyo. Hanzi DQ musi wa9 October atosvika DQ hanzi ndizvozvo but chinoitika pamaster senders manje sipakwala chandakaona muna nevanhu vake munogona muchiona pastar party yangu inogona kukandwa nokuti mushati ndivanani vava vanhu vari kubvepi vamusingatombofima kaziva vamusingatofima katoziva vanenge vachikanda chandakanda pamastar party munhu nemunhu ane vanhu vake vanotaura vari pasocial media mbinga dzinoenda kwese varipo zvavo but vashoma munhu chakacho panongobuda vanhu 5 dzamunenge musingazivi mbinga dzokuti munoshebvunza kuti kondiani uyu kondiani uyu vatopedza masports vatoenda hai babakazi. So chandakaona munhu nemunhu ane vanhu vake ndochokwadi chocho ndochokwadi. Inini ndotoona soti pane zvimbuya zvangu zviri pano padiaries zvakati ko iwe takamirira star party izvo zvakaina ndisina basa nestar party ndaitotla guys ndaitotla zvimbuya zvikati ko star party iri kuitwa rini noti tikungokona chikura kwawo motipedza tangomanikidza ukani tudada yako takaimirira zvimbuya zvangu zvamuzvizivi guys muchazviona mu star party hamutombovazivi muchangoona vazochikusha kuti ko zviri kufamba sei vachikuka nokuti chitori chikora chemamai makuru anongotaura anongouya panoitwa malive ane musoro enda vakwiri pamalive vanenge vari mucomment section kana kukomenda kuseri munoza kunoona nokomenda kuseri vasina kukomenda apa vanenge kuzokomenda kuwhatsapp kwangu ndoti but live yapera kunzi toidiscussa kuno kunzi kuseri kune vakwasha neva handidi kuti ndionekwe macomments totopava kukondinya live yapera kuwhatsapp uko ivavo hanzi vamwe havadi kunzi mbinga aiwa inini vangu idzotori mbinga kana vachitongogona kundisa mastazika dzitori mbinga dzangu varimo mucomment section vamwe vari kuzviwa varimo mucomment section. Mwana wangu cheche yakamirira star party yoyi mwana wangu akatosevhera star party yamomuzi wake handiri kuudziya asi muchamuona musi wacho arimo mucomment section imo muchamuona arimo mucomment section imo right. Saka guys maswera sei mamuka sei I hope muri okay kwese kwamuri guys. Ndine nyaya yatoda kuti timbotaura panapa anditika kwanzi kuinisa ndibvo zvakaita sitapa dzanakasenda ndakapa munhu simela ndingashayiwa ndiri handi zvemandisa zvina basa neri yawada kukanda maranzi wai aitimu rangu remaranzi rinochatokanda ma20 stars awo hadzimbotadzi kuisa ma20 100 stars vanotokanda hanzi nasara jeki ndindi kureva handi mamuwa azvitaurira ega hanzi ndindi kureva right.
hanzi aiwa hanzi wedhe kuti mbinga tiri kuchezwa naro alright ndasina kuzvinzwa hanzi avadi kunzi mbinga alright yes maisheu asi maisheu zvise uye mwe mbinga yangu maisheu yauyayo ndiko imbinga yangu yo mutiko ari kunzi mbinga kuti imbinga usho muchamuona achikanda masters achina kudurura musori mira muone right chinzwai muzwe guys pane nyaya ndauya nayo nhasi ani munhu zati ndikatira mafemu guys panenge pakaoma ndikatsudzai mamwe machembirani with a system yekutuka vanhu pasina zvavaita mucomment section atisi takakutukana pafacebook andivazivi machembera achona brenda kana wazomaona usonditega kana zvatanga ndoona haya yes can prada go saka guys mukuru inotengera andizivi mukuru tsitsi chinzwai mudze guys ndikafema hanzi if you say you have your own then you are restricted. No, I am not restricting myself. Ndikupindura zvanga zvataurwa nasipakwalatsi kunzi ipai vanhu vafeme ndikati no munhu anenge ane vanhu vanenge vakatomirira vanhu vanenge vari vake andiona ndozvandikure hanzi zvichembere chimwe chichembere chadairira mucomment section umu andimaona so zvichembere zvetisu zvesaka chimwe ndatakadaro mukona ndikatora mafemu guys nyaya inenge yakaoma asi sometimes if ndikasataurika ka panenge pasina justice because it will continue zvokontinya antika kutora mafemu kwangu ndiko kuti nyaya inenge chinvova vana vangu vese guys unotoshaya kuti oitangira papi but inini ndakungomira samai guys yes Rebecca ndakungomira samai ndakumira pachokwadi andije chero tikada kutsiura munhu atitsiuri neruvengo andika tichatsiura ndezvakanaka nyaya ikauya kwauri guys nyaya yauya kwauri woti ndabata nyaya thank you Rutendo Joyce thank you Rutendo thank you yauya kwauri woti chindipa ndinde kune imwe pati ichinosvikotaura ndiri mwana wenyu unobva wapera pawope apa nyaya yacho wobva wanoti vese woshaya kuti zviri kufamba sei guys but zvisinei hanzi daita ufa ndiripo padai ndikudya hangu sida kudzedza rebrown rariya nerimwe rakaita hanzi remhunga nerechichi yameno but rewhite handisi kudya nechingwa chebrown sometimes but pamwe pachona ndombopota nchiuyini pamwe pachona ndizvozvi ndamwati nemukaka ini guys ndandawa nelemon ndamwati nemukaka ini guys tirekewo zvangu ini azvigonezvo ndomwati nemukaka izvozvini chinzwai guys you stand by the truth yes ndozvandakuda kuti zvandoda zamati ndiite panapa I want to stand so pane nyaya yakaitika Hey baby girl, hey, did you say? That's good. I was saying, "Kwa you kura bachitukana nemukadzi womunhu nemake." Aiwa mwanangu zuro wakamutukirira usiku wese akatovata BP yakashuta atofuma chimusendera kusend ma message ko mukadzi ndakakuudza kuti mukadzi haasi hana chaanoziva iwe kwanga uchiura nemurume wake saka mukadzi unomutukirei SIS MELLY this number. Hamtizivi number kwai une number dzakaona dzaunoshandisa ndoda kumu-add up nokuti ndati ndikusanganisei mira ndikusanganisei chirega ndikusanganisei nokuti ndandatoti ndimusangane nokuti hazvichanakidzi chokwadi hazvichanakidzi iwe wakatukana nemurume wacho futi nezuro ka takatukana inini nemurume wacho takatukana tukana imimi pondana imakurura mabhuruku asi mukadzi leave you out of this SIS MELLY there is something going on that kana mungandichenda explain explain batada shinarura rake but ari kuzviziva ndinoshare room nemumwe musikana nditi this is the same girl aketa bosi akanzi Natasha akanoudza maitadiwa zvino handitika mabatadiwa vakatoti akagosira vakakumba kandisi samfone du pasi but number dzakaro dzanzi number dzechi number yange yamene nisira number pafone yange re this girl ani aidana nani no don't mira kumhanya mwanangu uri kuti boyfriend yako yaidana futi nemusikana yeye
Nemusikana wandogara naye behind my back. When I found out andisika another kutaura but ndakanamisana nababa chanda. Ishuwa here dzakutaura idzi. Maiti adi muri kuzviwa here zvikutaurwa apa? Zvikuitika ndinonzi Hello. Muri kuzviwa here zvikutaurwa apa? Muri kuzviwa kuti murume wenyu kwa wakanga achitenderedza mabhurutu pamba. Ini kwa SIS MELLY andiko handizivi. Inini andiko pakutaura nyaya yemabhururu. Ini ndiripo pakutaura neuyu munhu wamaedho. Andiko paWhatsApp. Taurai. Ndiye munhu anonangana naye. Izvo zvemabhururu ake kana ndiwhosoever wani wake andini nazvo. Handina basa nazvo. Inini ndoda kutaura neuyu. Ndiye munhu akandiinga uyu. Ndiye ndopedzerana naye. Mabhururu ake ndezvekwake zvo. I think munoita neni mabhururu ake ikoko ndowachataura nyaya dzawo. Ini handidzizivi. And handidi kupinda mazviri because I know nothing. I just want to tell you SIS MELLY chokwadi changu chese kuti munhu uyu ndiye akandiinga kuFacebook kuMessenger. At first kungoti zvamatanga kutaura ndauzinzwa kozi network yamboita down. So ndatozoita restart from. Ayo tatichangotanga anga ndamubvunza kuti ukoyo uri kutukire ima uri kutukira chiri mukadzi wemunhu uri kukontinya nezvo ndakakustopa ndanchimuti nezvo ndakakustopa usatuke maya havana chavanoziva musavapinze paya pamba chihure chenyu chamaita svikanza ndambovatuka chimirai chirega initsanangure ndobva atiye andi ndakaguma pamakanditsiura ndikati aiwa nezuro wakavatuka svikanza ndinakati ndine machatsi avakandipa awakavatuka ndopa chinzwaika musati mamhanya ndopa ari kuti andisirini pane musikana ndoshiya naye imba ndatofaindawo out kuti musikana anga achidanana nani neboyfriend yangu yanove murume wenyu behind my back ndiye ari kuitawo izvi ndikati aiwa ndikati ede maitani ndabva ndatokuedai izvo zvefriend yake izvozvo inhangu handini nazvo. Ini ndiripo pakuda kuti nditaure nyaya yangu naye. Mahodai mameseji akusenderai nezuro ndenhamba iyoyi here? Ane imwe nhamba ndiye semunhu uyu ari kunyeba zvinhu zvarikutaura zvekuti munhu anoshayana it's a lie SIS MELLY. Ndiye munhu handi muri kuona ndiye the same person uyu asatambe nepfungwa dzangu ndakaenda kuchikoro chamwari ndiwe uri kusenda mamessages aya kokune sister yangu uri kutsvaka ndiwe handisinotaura zvakawanda ndiwe taura yenyu aiwa usadrope rega tiwe mai chimbonyarerai maitani tiwe ataure regai ataure tiwe maitani chimbomirai chimbonyararai maitani chimbonyararai taura iwe taura. Okay, now just SIS MELLY. Mama said you went behind my back. Mama, the same come to Ghana and the Nonsa. Nonsa is the girl and numbers against my and friend from my police side to say Quantum Gunzo. The Cabo that can listen, but why were you doing this? Even until now, we are still fighting with Nonsa. The one with somebody is Zoro. I don't know how to send some message. I'm going to say, my you know, I'm receiving the matrix. So I'm going to go to because I need to know that I'm no more. But the convention and the series was also put as sitting. As long as you believe it's okay, I can't stop you from believing that. Alright, Mira, you are Panya kuno maitadiwa imbomirai. Maitadiwa ndichakupai mukana. Maitadiwa ndichakupai mukana imbomirai mese. Maita akataure 1-1. Maitadiwa ndichakupai mukana chimbonyararai. Ndimbovhunza mwana uchu. Anditi imimi makati mandizwa kuti muda kutaura nemwana uchu. Because he is the reason why alright. Matimo datsara nemwana uyu anditika kuti tiwe zvaro kuita timustope ndosaka ndamuedha apa anditika iwe mwanangu zuro takawirirana ndikati chisiyana nekufonerana namai ava tikawirirana kuti kuseni uinde kuno nababa ava kunochekwa mimba sezvo wakambonyepa andi mimba ikawanikwa kuti iripo vobvisa mari moenda kwadokta kuti zvepasi pemuti ati ndizvo komai ava uri chiri kuramba chiwatuka ende wakazondisira meseji tanzi ndatiza kupindura kuti anzi hazvichaiti kuti uinde nemhaka yei uda kuchengeta mimba. There is something going on around SIS MELLY. What is going on? Ndikatida kuziva what is going on. Innocent face. What is going on? Yes. Chi, what is going on? I mean, I'm talking about
anzi Nelson akakomba musoro aina mapinzi akati you are very wrong kuti wakati kuna mnameted akati yes I'm wrong andikona watada mapinzi itazvinza kopana ndikapata kuti munhu akuti mupinzi mina chimwe chinoteteno saka it's fine, it's okay. Whether munhu shino achinga ari kana achinga asipo I will live with it. I'm not gonna try to treat it anymore. Don't wanna go block everywhere. Maisa ndatichitaura itiwe mubvunzo pedze iwe mwana yangu utozvininipisa because wakakanganisira maita adiwa ndochokwadi chiripo wakangotida nemurume andichika kwete maita adiwa yes kwete maita adiwa ndo waida nemurume wacho ndio wanokonchera kunomuruma mhino enda norumba chero kuna nomudhonza kunomudzvanya repakati pemakumbo ndo unodzvanya but maita adiwa leave out of your chihure. So maita adiwa I won't do that. Yes. I'm so sorry for dragging you. I'm really sorry. From today onwards, I won't do that again. Tibaita ndoto tora ipedza shungu dzenyu. Dururai maitadiwa pedza ishungu. Ineni shungu dzangu SIS MELLY, I think pakatoitika damage kudhara. Yes. Because now ndakutorarama upenyu hwefii mukati, especially kuvana vangu. Handidi kunyeba ipapo SIS MELLY. Tadiwa anogara Cape Town. Tadiwa ari kureceive messages, threats every day. Muri kunzwa? Ari kutaura akachitanzi friend yangu, namba dzatadiwa akadziwana ku friend yake. Yes. Tadiwati mama, this is too much now. Izvi zvimwe zvika izvi, I don't know kuti dedi vachaita zvokuita sei nemunhu wavo because zvakuitika izvi. Now ndakutya even kubuda kuenda kubasa. Ndakutya even kuita kubuda kuenda maitadi. If I'm one. Everything about family market. It's not only me. It's not only me. Even I'm from some that I don't marry. I'm not married. The combination is the same that I don't marry. I can't go and marry. So it's not about the numbers and the one initiate. What I know you are about I don't know what you tell me, Mr. Nice, but it's fine. But yes, mira nditaura ndinochitaura. Iwewe I was in Cape Town. For more than 3 weeks into Cape Town. The day ndauya kuno kuimira ndakwira ndichiuya kuno. Wakabva unisendera message iwewe. Wakatotanga kutondipa mathreats iwewe. Amuna chamuri kuziva mbonyararai. Handikuzivi, Samwari, handikuzivi. Ndotaura chokwadi changu SIS MELLY. Musikana yakatanga kundituka from nowhere. Ndio wakatanga wakatanga mahai ako I think muna September ndipo wakatanga kuisa mahai ako uchidi ndichimbokuignore ndichimbopindura kuti hai ngatafuna hivi munhu andiziyo pandakazoona kuti kuri kuenda nyaya dzachoka ndipo wachizonyatsouya manje nezita rako chero waimboramba uchiendesera mwana wangu uchimisira mamessages wakudzoka back uchiti tadiwa hai atimboisapoti zvakaipa atimbodi kuisapoti hazviti yakaipa ngoti hamuziva nyaya yesei hazvisi kuita nyaya yahiti ndochokwadi chiripo haiti baby girl unoona baby girl unoona baby girl unozati chii yekutenga hembe uchitumira mukadzi wemunhu hembe uchitenga ipapo usabate vana vangu zvese zvokuti nomusa wacho I think SIS MELLY nomusa wacho kamunogona kumuedha futi ipapo naedha ipapo anzwe zvezvitauro wakaenda kumaextremes mwana wangu hatidi kukurevera nhema wakaenda kumaextremes ekuti unotengenda unotumba nhikiri unotumutengera mai ava hembe ndakazvisambutudza mai ava uchitumira hembe uchienda kumba kwemwana wamai ava uchizvita shamwari aiwa hakana hello SIS MELLY mira nditauro inini musikana uya ndakaipa naye handanisingatombomuziva uchauya imbomirai akauya ega uchinzi kuti ndakazotsvaga kuti takadreg kuti upindekumisa and you are not even chirega vataure iwe unoziva zvawakaita chirega vadururai pandikuda kungokuudza ndepekuti siyana nevana vangu uri kunzwa materetsese uri kuisira tadiwa zvese zvauri kutaura taka ndokamuchatanga kuviga uchitaura rufaro wherever kwamaifanana maphotos yenyu I wasn't there handizvizive saka inini kuuya kwakatita kwandirita itori mhosva hombe handidi kunyebera ende ndogona kukusungisa watoita zvakonake kuti uri
Cape Town ndinokusungisa shamwari kanopika kupozimoko kana kuuya kuno chikurupi usatorere vamwe vanhu for granted ndinokusungisa ende ndine muchato chapter 37 yandinayo ndinokusungisa nawo muchato wangu ini apa mwanangu mirai maini ini mwanangu ndida kunyatsa kutokubata wrong nhasi maitadi varipo apa ndida kunyatsa kubata wrong chaiko mwanangu muchihure kana waita chihure chokura nemurume womunhu hautsvagi mukadzi womunhu 1 hautsvagi mukadzi womunhu hauende kumba kwevana vake murume uyu andise izera rababa vako ane vana vezera rako hauende kumba kwevana ava uchinozvita shamwari yani yemuzukuru kana kuti kudii waidei kumwana wamai ava kudherera wakaibvumire kuenda chero baba ava vakakuendise kuwaibvumire kuenda ikoko apa waivaudza mira mwanangu apa waivaudza mai ava zvese zvemulaifu yavo zvese zvauri kutaura neboyfriend yako murume wavo uchiudza mai ava kuti mukazodai paya mukazodai munoinya kazodai mukazodai ndiri machansi ese vakandipa ese machansi why guys wakamsendera vanudzi adhedhi vakavasina kupfeka vari mubathroom wamusendera for what tadiwa ipinda chii chawaisenda whatever zvawakasenda handiti ndowakaexposa but mwana rutongoti manudzi dhedhi mama indi ndingone dhedhi vakabvisa hembe plus aindisenderera pakuita sei imikukwana wanimuchigrounds pandiri kukwana panyaya dzadhedhi dzechihure chadhedhi ini ndikukwana papi wakuita mwana wangu threat kana muri masisango kuda achava kudi haungaiti mwana wangu threat iwe mwanangu haungachemeri dhara riya haungagochemeri dhara rakaenzana nababa wako hazviiti dhara rakaenzana nababa wako munhu ane 26 years nemunhu ane 59 years hazviiti kana munhu iye haisi zera rako izera baba wako shamwari kana iye murume andisaka ndakamutuka murume wenyu iyeye nezuro kuti kana muchisikirira zera remwana ane 26 munenge muchiona makakura mukadzi iwe uchitobatirira baba ane 59 years wai wasotobatirira murume ndinengidi inosinina mvura inini that's why ndichisiwa nemurume konhasi hausi kubhega here akusiya wani antinozvawaiudza mai ava kuti vane sirina mvura nhasi uri kuona kwazvasvika ausadaro mwanangu zvimwe mukatora inyu gaizvikana hai right chiya chidzokerei panyaya madurura ngatidzokerei panyaya iwewe munai mwanangu zvakatanga sei baba ava vakakudzota vana mukadzi here taura nyaya yako zvakatanga sei kuti uzosvika pamatasvika panhasi zvakatanga sei ndati nyaya yako zvakatanga tisvike patasvika panhasi zvakatanga sei baba vakakudzota vana mukadzi here baba vakakudza kuti chii nyaya yakafamba sei yakatanga sei takuda kuwa kumagumo maita ndauda kuziva chokwadi ini ndozvibhilivha inini nevamwe vangu 799 tinozvibhilivha tichazvitipe tiudze tihwisise chirega tihwisise maichadi kuti nyaya chakatanga sei maichadi chirega itiwe kuti mangwana mugoziva murume wenyu joki renyu iri chirega itiwe chitaura zvakatanga sei mwanangu kana baba tadiwa nditi mukuda mama imomo vaimbuza everything about his makasangana kupi vatombuza kuti vari takasiyana kuBelmont murodhi cousin yangu parani kwavo okay anda kusarira chichipa panditi vanotapa namba dzangu rambo wabvuma vakati achinge wanika achindinyenga achinyenga achiramba muzani mvumo musibvazvo ndinogara kupi pandavasendera location vakati kwesakubva vaita sei bva vauya asikafa vakadya vakadzokera hapana kuera nemunhu hapana kuita sei vakadla vakangauya nenyama here vakadla chikafu chani timira tichibvunza mubvunzo vakadla chikafu chani chako chawakatenga nemari yakati vakauya nechikafu no ndaibika ndini kumba alright ndoendera mberi ndira mberi mangwana tona futi zvokuenda zvinhu zvavavarera bva kubasa renda bva kubasa votouya votodira ndotobika chikafu futi vototi wotodya
Kumbashana motorara, moxin kana unda basa undisa kuba, iwe ndota kuba wakaenda kumba kwabo kumbe sikunochinja ufikani fomela kube, ola kubasa. Kando rangi atongoona chisamu yangu nabo yoyo. Sika mama motogara mose in other words maigara mbanga motogara kumba kwako baba atadiwa. Kumba kwa nombe branda nomba kwa wani. Ndori vati ivo vakavogara kumba kwako anti vanga vangoenda kunochinja. Vavotobata kwako everyday. Vavotogara kumba kwako ka, votobata everyday kumba kwako. Mukadzi achingoti murume ari kumba. Ada kupisa iva batani. Ire munhu uti lati muri mudhari zitombo zisamba saidi. Explain. Ambo murume. Muede kana kuchida murume wenyu muede. Nchidakwa kuna dhingane tani wakugara kuti agara kuno wandi zvose tisabutandi zvomuona unototi handisikuda kupinda zvikanzi no hatipinde tina dhingana kunachira timabasa they took pictures ndakangomebura ndakamira uno ndisoma pictures ndisoma chito mukamaona that night patana kama kwa jota pedza wapi kuzodzaka chisibabe brana kumba ndina kudika kumba kwangu kutinga batoro kumba kwangu Otoka makseni ndo tumshanga ndokando tobika and then oba angeza ola kumba kwa because sometimes noshina Sunday to Sunday. Ndo kanati ile lifestyle yedu. Mbona sababu nikati didn't understand but when ina baba edakata kujamba anyaza mbuzo mbaba. Suka shute senga tsese ban aye mbandi tsoni ina mutsa sasa wewe kama zine kubisa aitsenga mazino ora wethi ndo atitana nemisana la ngusashikaniso nini lika nani ndo ndio ndo sasa kushengeta mwana watu na we can plunge you but then along the way the kama tumuno actions are after season ina kusana method nda kungomufixa I didn't ko iwewe anakukudza pamakadana na anakudza ero kuti ndine mhuri anakukudza ere pamakatanga kudanana kuti ndine mukadzi nemhuri anakudza another story kuti nekuti yes ndine mshato but method ambenanza kama munogara kutekere wakadzoka raine mimba chimimba isiri yangu tipa separation kana yedu wako nokuti kuswera mutara nyaya zvisina basa muti hure zvakanaka ende kuenda kwangu kuteki it was not an understanding nyaya idzi ani wakazoya kwandiri une zvawakutsvaga kanda kuchikuudza chokwadi it was not an unplanned thing varume vanohura uzvizive izvozvo vari kuti varume vanohura ende obvious anenge aine zvanenge achitsangana aida kukushira kuchihurira achikuudza zvake papamusoro pangu kana ndaisinina mvura ndichihura kwari kudei ndinokuya ndikagara kucape town handakukwira ndege handifamba nebhazi wangu ndofamba nendege uri kunzwa ndofamba nendege izvezvo kana ndakatenga tiketi ndinorara ndavo cape town kana ndida kukupuruvhira mune muchinyeberwa kuchihure kwenyu kuno kwachiita zvaanoita kuno vanongoninga everyday ndoda kukuudza iwe kuti uzive mangwana kana wazopinda muchihuri usazodhipisa wangu afunza kuti munhu anoramba mukadzi wake angarambe mukadzi we20 years 21 years woda iwewe mwana mudiki zera remwana wangu iwewe 41 years uri kunzwa kutamba nepfungwa dzangu iwewe ndiwe wakanditsvaga saka tegedza tauri handi ndiwe wakanditsvaga so let me nditaure zvandoda zviri pasi pemwoyo wangu because ndiwe wakanditsvaga nauri mumwe munhu wakatouya mune nauri mumwe munhu wakatouya mune zvakanaka waimudirei edhi wacho kana vari baba wako waimudirei ungasingaoni eji pakakunyenga kuti uri murume mukuru iwaimudhara chai even ndakakunzwa kuti ndihure anotondida nehure hwangu ene antoziva ndohura kuno kuzimbabwe saka achingoramba achindida panyepe kana usatiwa nemurume wenyu kumira ndichikuudza mira ndikuudze sisimelimbonyarara nditaure but ndiwo kavakanganisira kanhai mwanangu rega vapedze shungu ndiwo kavatsvaga mai ava ndiwo kavatsvaga rega vapedze shungu dei usina kuvatsvaga dei vasiri kumbotaura newe ndiwo kavatsvaga ukavatumira manudzi murume uchitumira mwana wavo uchidini zvababa vake hazviitwe ndiwo kavatsvaga mai rega vapedze shungu nyarira uchiziva pedze shungu dzava kutuke mwai mose dungirai mose muri vaviri
Yeta seko network. Network yacho zvainditizira. Mino zvayaita. Nami guys. Nyaya amsati maiwa mirai muguya tsokuwanya yaizvo kana kamutaura kuti kudiko imi. Ndipiko ndikolia. Avatoripo dadzoke. Whether you like so or not, I can't change it. Wasn't Jacob unless my job is fine. And whatever, don't go to do and don't go to room, don't do it. I'm waiting for you, my dear. I'm saying so that I'm still in the extra. Sorry, Zamaiudzana naye zvekumama zvenyu zvamaiudzana naye dini. Shure kwehuku nasari kuchema ndiyani nandi ndiwe. Ndiri kuno Zimbabwe. I'm at peace ndiri kuno otherwise watodrega mufaro wangu. Ndiri kuno Zimbabwe. Ndoita zvandoda ndiri kuno ende ndanotoziya ndechera kangofunga izvozvo kuuya nongowe. Indakauyawo Cape Town. Asi nai mwanangu iwe mwanangu unemwe mwana wako waunaye wakaita. Shuwa wakaenda ku Cape Town kunotsvaga nandi wakaenda kutsvaga mari here kuti urarame mwanangu uchengete mwana wako. Ko wakaenda kutsvaga madhara here waya madhara kuti ubvugudzwe namadhara waya nai mwanangu. Kwadi kutsvaga murume wezira rako kana washawa murume ndiuya ndikupe murume wezira rako. Uti mama ndikutsvaga mukomana wezira rangu anondiroora ari serious. Kana uchigona kudzikama ndokutsvakira murume woroko. Baba yako ane 59 years unovadimura ne 26 years. I saw the problem nyaya nhubu anoita dio. Ai problem nyaya nhubu nokuti wakaenda kunotsvaka kunoshandira mumwana wokutanga kuoita kuti imwe nhumbu yepiri. Iko zvino wakuda nobvisiswa nhumbu. Makuda nobvisa nhumbu pasi pemuti. Ndosaka ndakatsinda henyu kwadokta. Pane kuti muite zvepasi pemuti. Kuzva sekuti unobvisa chibereko. Kwandisi vanga vachironga vari kuronga. Handari kuronga nemurume wenyu kuti vanobvisa pasi pemuti. Ini ndikazviramba kazvepasi pemuti izvi. Ndikati hazviiti pasi pemuti munhu anofa. Inde henyu kwadokta kana vada zvekubvisa nhumbu yenyu. Waindotuka wani ndaimbokumisa. Andoikanda mamisa kuna unasa unoronga pachikanda. Ndikukuudza kuti usabate vana vangu. Whatever information yawakawana don't touch vana vangu. Don't touch from the day one died auto today I don't want to sabatu wanti nezvo nyuka. Ndofana kuti information inenge isina ineni. Why would one I tell you so now that you I didn't even know you. I don't know that serenity. I don't know about it out so azvinakana basa makaudzane kusanditi sorry shamwari aisiriyo sorry netwa nemunhu akatatu shamwari andikuudze zvekutaura ndiwakanditadzira ndiwakachiwarara kana watuya sorry tozoti munhu akati aimusorika uchiteerera vopedza shungu dzavo kunoti unenge chivapindura tukazi ndakatozodai muri mvura makazodai muri mvura. Kana munhu achida kupedza shungu dzake mwanangu akakanganisa nyarira kuti zii chero vakataura kuti kudiwe zii wari ukumbira negerero. Hakuna nhumbu iri kubviswa ngaachengete mwana wake handakavhura makumbo achimuda ngaachengete hakuna nhumbu iri kubviswa ende kana zvatodaiso manje takuchitoenda chero kubasa hakuna kana mari ichauya kuna edi toona kuti mari yacho kunobvisa nhumbu yechaneiwana kupi ini ndine right inini unoziva ndokana ndorapei yaedi yese zvenhumbu munozati chii mira ndikudzei imi vaitani zvenhumbu vanhu vakavaenda pasi pemuti hamene kuna mai mukosa vanonzi vanosvubura nhumbuko ndikati zvamakuita izvi game ramakutamba iri kairi anofa musikana uyu izvi hazviiti kana madecide henyu kuti muda zvemimba indai kwadokta proper doctor kwete zvepasi pemuti kumakosa izvi ndo pakazopinda wedzi yekuti kana muchida kubvisa zvinhu endai kumadokta kwete zvepasi pemuti because vanga vachironga kuenda kunikikiruku vanga vachironga kuenda kukosa anoshubura andimukusaka sori ndei handisi kuda kuti sori yako handide asi dongoereka tangokuuta kuti usazodaro wangu usazodaro idza kutaura nevanhu zvakanaka kana uchinge watadza idza kutaura nevanhu zvakanaka I'm not your age ndiramai vako inini
No, nyaya iri kuitika, nyaya iri kunetsa ndeyekutika uyu mwanaka, nyaya iri kunetsa ndeyekuti mirai vasikana, mirai vanhu vari kubvunza, mirai guys, mirai. Nyaya iri kunetsa ndeyekuti mwana akamboti uyu baby girl wangu uyu akamboti kune murume ndine nhumbu, handimaona achinyepa, then andobva sazvotesei, ndobva zvatesei, ndobva chiko kai kudiko akamboti ndine nhumbu here kumuru pane zvakamboitika but zvaitedza kuti amene zvakambotaurwa kuchinzi akambenganyepa pekutanga, saka murume akatozoa, saka iko zvinobaa kuti ndine nhumbu kechitu, murume akati wakambonyepa papa ndoziva sei, hani muri kuona. Saka ini ndopo vakanga vakuti vakunobvisana pasi pemuti, ini ndikati no, hazviiti pasi pemuti, ndakatoti hazviiti ma iwe shamwari waende wega kunoteswa nhumbiyo. Ini ndakati ndai munoteswa mose muri 2 mose kuenda kuna doctor asingazikamu kana kuclick kana kupi, moteswa mese moonekwa mimba yenyu, then you decide. Waende wega kunoteswa unokuendedwa chasipo sei muridzo yenhumbu yacho. Plus edhapo uri kumudiya pa kuti unoteswa kana yamba uri kudei. Baby girl akataura kuti kwanzi ndakadapinda nemwoyo, hanzi ndandidai murume ndandamuda. Ndipo ndakana kuti rudo ibofu guys. Kwanzi ndakadapinda nemwoyo rudo murume ndinomuda. But murume wacho na age manje 59 woman. Ni 26 guys, hazvisi kutoita. Ana 59 years darudo nyeba idazata tobuswa kuma 50 years. Asati? Swandi kungoti asati ambosvika 50 years. Kusaka ainyepera mwana uyu. Tadiwa mwana wangu ane 19 20 years ndio wakutaura kuti ndine age ni mwana wewe wakufa kuma 30 years. Wewe unoti ndimu kana baba wako. Shamwari kutaura zvakanaka muupenyu kuti uzobatsirika nerimwe ramazuva. Ukada kuita chizani kuita kwechita zvichiwaiwai zvichigudogudo zvako tinokuratidza kuti chizigudogudo futi tokuratidza wauya kuna SIS MELLY uchida hewo tingamboya pano ndasada kutijairira tingambo ejai edi maitadi mbo ejai edi inini I've got maitadi is back ndo ndikutongo I'm sending na maitadi because uyu mwana yakatsvaga maitadi vangasatombozii nyaya idzi vanotogara kuZimbabwe uko ndokwanozvigarira nevana vavo, murume achishanda ari kuCape Town, uyu ndiye akatsvaga maitadi oga nemwana wamaitadi mukuru ane 20 years anotozvigarira ega uko akanotsvaga, ndosaka ini ndiri kumira namaitadi ani muri kuona. Saka babatadi vaejai babatadi apa babatadi ngavachiuya vatizoti vada kuita seni mwana wavo ende babati as long as muchitukwa nemwana uyuka babatadi chinge chingoapisawo, muchingotukwa nemwana uyu babatadi chinge chingoapisawo ndizvozvo takachitopi ngatipisewo babatadi kusvikira babatadi vahwa kusevanotsva tichipisawo babatadi, muchingotukwa tichipisawo babatadi kusvikira vahwa kwazvo vaudza munhu wavo kuti stop it. Aiwa zviti hazvino ungafananidza dhara radhejira Daniels billionaire gaizika musadaro, dhara radhejira Daniels billionaire nababa ava vanodozvitamburigwawo nemukadzi wavo kuti vararame vachengeti vaisi vana kuchikoro, ndozvo zvamungaenzanisa izvozvo. Akawanza mwana uyu akaganza muri kunzwa neeji yake neeji yandinayo neeji nanasisi vangu nezvaanotiita soka. Pandiri kuramba inini zvimwe zvese tuka hako inini it's fine ndini mukadzi wayedu. Pavana vangu waita wrong turn my dear. Pavana vangu waita wrong turn. Handidi kukunyebera. Pavana vangu and I can do anything to protect vana vangu. Pavana vangu wawanza shamwari. SIS MELLY vari kuramba kuedheka wani. Ameno uchichi kuitika vaedhe itoni ndiri kuzama. Hello? Aiwa tiripo edhai. Alright. Tuzama kumuedha. Tiri kuti connected but apa vauya edhu auya edi sorry nhasi tangotiwo edi nokuti tangowawo mwana ane 26 achiti edi takungotiwo edi koti sitingadi network yangu ndaitiza tangowawo mwana ane 26 years achiti edi takungotiwo edi ndingagoti kudini
Saka masvika papi nenyaya dzenhumbu yenyu mave papi? Zvemusikana abva adonha network. I think network. Aya. I think network. Saka iwe na edi mawira na kuti kudini ai musikana. Aripo here adonha. Aripo musikana. Atiza. Abva adonha. Hamuna kublokana here? Atobva sisimele, I think kana makablokana pamwe anenge abva pamwe makablokana anenge atobva ega saka mamazowirana kuti kudini naye uyu ndamutumira message kuti ngatende kwadhokta ari kujamba ari kuramba imimi ndambokudze batadiwa muende kwadhokta nemunhu wemuri mega ende mukuzonzwa mathreats ari kutaura watch the space amuende kwadhokta nemunhu wemuri two. Exactly. Edi ngambodzidza chihuro ufidze iwe Edi fidza unotsikirira mwana yeyo akadaisa uyu kuzvinyadzisa murume mukuru dai uchi ungadana nezvara zvemucape town ye zvinoona wako kuti wange benzi kunge munhu asina kukwana kuputsa imba yako nekuda kwezvara zvemucape town kuti wange munhu asina kukwana mukadzi wako unomushorei unotukisa mukadzi uchipa heye ane mvura negomba saka unotukisa mukadzi wako washayiwa chiri mukadzi wako iwe Edi washayiwei teki nevana unenge uchitikuwana kune vana kundo kwakunonzi akatodhamba wese vanonge utsvaga ikokoko vakadzi venyaya kana musifani vakatozvibata vachikiza nemvura dzinotonhora chee mukadzi wako teki nokuri unoda chismolaus chekutomuka makusoni uchitonogeza kumba kwako uchinota kumusikana uchitogeza uchinova nyoro vita pakadaro une mukadzi uri wovigira mukadzi siki wotowanga uchitei angadaire makoza angu uyu aripo achingogabhagabha anganyenga kanyenga yezvo zvamuzvipira ngaambopisiwa Edi uyu zvinyasojamushi handimanzwa zvaanga achitaura iko zvino true hapana chaari kumbonyepa aiudzwa zvechokwadi ende zvazvo ndezvechokwadi zvaari kutaura taura kuti anonzi amaita do akandihurira ini taura pamberi pasismeli amaita do akandihurira saka handisi kuvada sismeli ndikunyepa mungafamba muiwe Edi unotofarisa chako chakaona utokwana wofutikana newe sori yako hanzvadzi yangu bata una kukwana ungaudza mukadzi kana waenda kuchihure unotora zvisikiri dzekumba kwenyu kuti zvidu uchiudza mukadzi apo unenge uchinyepa uchiudza girlfriend mwana mdiki unofanana zvinyarira kusvikepi kuti vakanohura vakazouya vakazovaramba tikadini munotaurira izvo zvisi kwamusina kuswera ikoko munokutaurirei sismeli handimanzwa una kupisiwa chinhu chiri pakati makumbo ichocho kuti udzikane ndiri kutaura imwe story iko zvino mwana anotumigwa nudhu rako unoti zvinoita izvozvo neshamwari yemusana kwake hauzi atotiza ipapapa zvese zvari kutaura ndezvekunyepa izvi zvei zvipi zvacho akaziva sei kuti mukadzi wakamboenda kuteki akaziva sei akaziva sei zvokuti hanzi munhu anohura aingoda kungosotesa maita diwa ko zvokuti mukadzi akamboenda kuteki apa akaenda kunoshandako akaziva sei I'm not denying kuti ndakakanganisa kudai amba ndakakanganisa pane zvimwe zvandaitaura yes some of the information zvakaitaura is very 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 true but hangopengeka kungouya from no achingotaura zvimwe zvauri kutaura zvese zvimaitado I think I told you everything regarding this story I confess maitadiwo makanohura here kuteki makanohura kuteki ngapindure Edu kunyepa kwese kukutaura ikokosisimeka tasoni zvakonzesa hanzi wakatotuma munhu nemapiritsi iwe nizotira kunzwa ichokwadi hanzi marimwe zuro kuti abvise nhumbi iyoyo hanzi wakatotuma munhu nemapiritsi tauye nemapiritsi ndikubvise nhumbi ndakataura nasisimeli inini sisimeli vakatotaura pfungwa yaitaura ichiti hanzi ndipe 1.5 ndikati sisimeli vakati hazviite endai kuchipatara nhasi ndakaita appointment kwadhokta ndikuti haandi kwadhokta haasi kuda but zvese izvo zvamunambondiudza kubataniwa ndingatatombotauura makuseni ndikati saka iwewe what's your plan uri kufunga kuita sei but it seems as if une zvaunowanza kubataniwa wakatoita appointment kwadhokta saunambotaura nezuro takataura almost an hour or so nonga 2 hours tichitaura pafoni haunotaura zvese izvi ndikatokudza kuti amaijuju vati nini I'm willing sekuru kuenda nemi tinodhiraivha toenda
ndoda kunge ndiripo ndichiona maresults emunhu ndopinda naye ndiri mubathroom because haukamuiwa ungaende nemunhu patoita mesi yakadai ende paine mathreats akadai toziva sei ningi safety yako kuti wakachengetedzeka sei. Besides izvozvo muchinotarisana muri to zvese zvimakungoronga ina handisi kuzviziva but takati zvinhu takuita open up. I think Mike namaijuju vakataura musuri vakati akufanira kuita open up sekuru zvamuri kuronga nezvamuri kuita tofunge tichifanira tichizviziva. Now it's another story wakutotaura kuti wakabhuka kwaDr. SIS MELLY ina I know nothing about zvekwaDr. Atomisira message handimuri kuona ndamuudza ndikati once uri ngoramba uchi munhu yari kudraw attention once watongomupindura mukataura handi matotaura zvekwaDr. Ndoziva sei kuti mune zvimwe zvinhu zvamataura nokuti vakanga vachida kuenda kumuxhosa vaida kuenda murume aida kuindisa murume uye aida kuindisa musikana uyu kwamutxhosa here musikana ndo paiti kumuxhosa yazviiti ko ndikafa ini ndikati aiwa zvokumuxhosa hazviiti nokuti ndakamboita kesi yefundo kurustenburg guys yemwana wayo akanga angodona zvinhu abviswa namai vaya tikati hazviiti inde kuchipatara kana mada izvozvo zvamawirira zvekubvisana nhumbu dzenyu mochindei kuchipatara kwete kumuxhosa ndo zvavanga vachida kaivo ndo zvavanga vachironga inini mubatado waende tanoshandisa protection aiwa protection zveprotection iwe agarako daitadini chaiwose munhu mukuru seniwa muri mwenyu munomuda chai zvasi chaiwose munhu mukuru protection kumunhu kwaemukevhiki vachida kubasa aiwa ndikutobvunza iyeka kuti panoitwa neprotection panoita nhumbu handi wakaramba ukati ndezvekunyeba zvese izvi saka nhumbu muda unoitesta pako ichizoti hauna maiprotect usatambe nepfungwa dzangu mubatadiwa zvonhai babatadiwa musikana uyu mimba yake kana akazvara mwana wake muchamuroora here maitadiwa inga ndakuudza wani pane mutumira screenshot ndoona kuneyandisira message kuti makuseni aiwa anga angori mameseji ekubva kuna baba vake zvekuenda kuchipatara ndikutonzwa izvezvi pana pakowa pa unombozvitaura wazvitaura kupi zvekuti muda kuenda kuchipatara wabhuka appointment wazvitaura kunani saka zvese zvatiri kutaura nana mai junior tiedza kubatsira kuseri tiri kutopenga handizvo hapana mbopenga kwambo wazonobhuka appointment wakatoita appointment which is nezuro ende zvinezvi ndambokudze ndingati mublock saka which means uri kuramba uchingotaura nemunhu SIS MELLY I think pamberi penyu maybe inini wacho rega ndichibloka mubatadi wacho orit tochingovharisa madhiri acho aiwa imarriage yamu tiri kutaura nezvayo iyi we are talking of marriage ini nemuzukuru wangu nemukadzi wake akati sekuru tiripo pakukubatsirai uyu munhu isiyanai naye chitiudzai orit zvamuri kufunga zvamuri kuronga ngatibatsirane ndiwe uri kutsvaga iyopo uye kutsvaga iyopo babatadi vakablokana nemusikana uyu nokuti musikana uyu anozava kukwira apa asi kukwanisa kupinda apa ndosaka adona aniblokai musikana uyu babatadi aniblokai musikana makamubloka arotira kukwira apa rutadza makamubloka muunblokei aiwa vakamubloka ivo vakamubloka babatadi vakamubloka zvemeseji handizivi asi vakamubloka ini handi kutoona kuno kuti vakamubloka pamwe vafoni handizivi kana kuti vamisa direct message but pawhatsapp vakablokana pawhatsapp vakablokana iri kutotadza kuti ari kutotira kufoni yellow taurai babatadi vatendisa vatenda pamute vavhara foni vaenda pamute amenoita kutaura apinda vamuunbloka apinda manje vamuunbloka apinda waifumura about your family ndiwe wega waifumura about your family anamukuvhura muromo wenini soda kuti kuda kushana aisika panapa mimba whether iri kubvisa haisi kubvisa ande yako and you know it very well waindikwira iwewe chinonzi handiri kumwedzi usina kondomu wachiri kuite mba mangu who doesn't know you mukrai kondemusa mukumai konga ndogarewo who doesn't know you ukunere ndikudze mamwe wachiri zvisana paiwewo yes I'm wrong ndakanozipila beats kuna mechadiwa but iweweka just be a man ungotisori kumukadzi wako and then wotozvoda kuita chete zvipere saka ibabatadi vaita unyika munhu ari kumaperiodi yeke ndezvako izvo ewe hure ndezvenyu meteti makapusa nanoga kuti muri hure mumwe kuti ndezvenyu makanohura mwana kuti seku kumukana iwani
ndezvenyizvo ndezvako jesi unourauona kuteti murume kwakanaka kuti mukakandiri wani mapirisi aya urekupi wati atiza maARV yandimuona sisimeli udzevanzodzi asi mimi edi iwe shosho unganokwira munhu ari kumaperiod inyoro chokwadi mchida kuti zvidii haanyepi mwana atara chokwadi anogonyepa zvakutara ndakazvidzoka newe ukatenda kungatoseka kochina kugodhirama richidaiso mati wapinza mukadzoka munyaya dzasingakwani dzaasingazivi chihure vakangoita muri tunopedzera muri tuchihure chenyu kuseri kwete kuda kupinzana vana namai ava pasina pavanokwana havana mbohura nemunhu pamaihure vangu vasipo vatori kuzimbabwe vari kuchengeta vana vavo mavapinza munyaya iko zvinova kuwa zvokuti maikwira kuropa remunhu musina uyu varubekana zvakaoma musisimeli pandibowa ndindi munyebarege nditaure chokwadi tikuedza izvo muzokurongwa ru24 nako iri upinde pandibowa sisimeli ndepekuti edha ari kutaura kuti inini zvemukadzi uyu handichada maitadiwa ndoda kuita open up everything but how come unoenda futi wakunobhuka kwadokta uko muri tu makutotaurirana makutoenda kwadokta uri kuenda nani kwadokta nemapurisa sisimeli handina ndaisira meseji sisimeli ari kuchikoro kwemwana nditoda kuti wafuadzira ningiri choti munhu yandamisira meseji yokuti tiende kwadokta asinina unautaura neni ongotizendaona sisimeli but ongoitangoudzauka inini mukadzi wako timaitadiwa ndafunga zvekuti ndatovaisira meseji and if baba atati mirai kuramba muchibloka mwana mirai kuramba muchibloka musikana because muri kumubloka mirai kuramba muchibloka musikana aiwa ima hamungaoni kuti akablokwa sei nokuti muri pafoni yenyu mega kuzimbabwe ini ndiri kuzviona kunoku aiwa ndopanda pavangambonyarira papai vachimu unblock paangambonyarira papai vangu vachimu unblock iko zvino katoti ari kufona ndikatira kumueja handika ikutondi apinda mapinda wapinda uyu wapinda He did not block me. I sent you screenshot of Sisimeli. I'm the one who blocked him. Unokuva vanhu bloka noda kupinda. Saka mamchiva uenda kwanguva ikwa doctor iwe. Mam Zikama ndio waindi nyenga ndio waifumuka wega nditika zikama na phone asi munoenda nevanhu batadiwa musikuenda maitadiwa iyi nyararai maitadiwa iyi haisi yenyu iko zvinoimbonyararai muchiziva batadiwa pedzerane nemusikana vari tu pedzeranai haisi yenyu maitadiwa siyana inenyi maitadiwa hamuna pamunokwana haisi nyaya yenyu waramba wanya ndotori kuba kumsapota murume wangu murume ndotozondibhoka nje uri kudropere chii kana uchiziva kuti uri kutaura chokwadi uri kudonhere chii kahure kemunhu kamuroyi chaipo hamba vatati musaone nekuti maitadi vari kukuzirirai panapa mobva mafunga chini tikukuzirirai ina hangu handisi kutombokuzirirai henyu babatadi maitadi ndivari kutokuzirirai ina hangu handisi kutombokuzirirai because ndimi mupara njongo ndimi munhu mukuru maifanga kuziva kuti it's wrong it's a no kudanya nezvana izvi imi saka maitadi vanogona mira kusaidi kwenyu but ina handisi kutombomira kusaidi kwenyu kana and I'm not even the first, I'm not even the last. Don't know who they are, my dear. And when I was looking at the 2 months are up, so shut up. I'm going to you about my puss. I'll take away. Huh? Babatadi chizokera kumusha. Babatadi chizokera ku Africa, ku Zimbabwe. Tsaita mchinda kunogara nemukadzi wenyu ku Africa, ku Zimbabwe. Chinda imi maitadi babatadi ari kuyarina. Maitadi ina uye yesu uri kunzi handikwanipa hausi kuenda wega nemunhu muri tu babatadi chidzokera
Chidzokera kuZimbabwe babatani zvakwana zvemi-SA. Chidzokera kuAfrica kuZimbabwe. jairira manje unototita vanhu vake ndina chimuedha Ndima mchimuedha. ndiri kumuedha ozataura ari kunyepa But papi muri kumuedha ari kuya yake obhomba mukadzi wenyu oenda zvake. Oyo obhomba mukadzi wenyu oenda zvake muchimuedha zvenyu. zvisinela musi kunzwika muri kubreka Ndati vari kubaba tadira kuti ndiri kumuedha. Vari kumutedha vouya otuka ake odzokera zvake vomuedha futi ouya kubhomba iye odzokera ake. Baba tadi vari kuya rini kuZimbabwe namaitadi ngavachidzoka kuZimbabwe baba tadi. Vari kuinda vari kuya rini kuZimbabwe. Kugara vose kugara vemese kwakanaka ngavagare vese. hapana chiri kumbonzwika SIS MELLY Mirai ndidonedze ndichange futi network I think. Mirai ndichange. Aiwa guys vakagara padhuze napadhuze pamwe zvinoita nani mai mwana zvoita nani nokuti apa paka nokuti inyaya yekuti mwana ngachigara kuZimbabwe mwachigara South Africa ngavanogara vese pamwe chete. Try kuedit one. I need to again we. I need to hey. I wanga vainde kugara mune mukadzi wakumusha uko. Mukadzi wanoshanda yadhoka kuZimbabwe vanonopinda magame kokoko. Ndo pane nyaya lulupa kuti mwana ogarako ndo pari kuvhurira gap press rechihure ipapo. Ndo pane gap press ipapo kuti umwe Cape umwe kuZimbabwe. Apa we all know kuti Cape Town is city of Mujolo. Kune ngutoramba kuedha. Shakahoma. Itoramba kuedha kune likationi. Iwe vasara vari pakove kaenda buda pakopa ya achagona kukwira ndofunga network yangu vasara vari pako. Alright, we are kuona ukati mbona. Hello? Yes. Ina achitogona kukwira pa live ndofunga. Hello? I didn't want some kuda kungoshi exposure but I can even Network. Haisi kunzwika foni yangu iri kuneza network I think network itoletsa pafoni yangu mina ndi dropping of phone but ina ndisi kunya kudreka taura tinzwe unetsai zvakaoma guys. Hello wakundinzwa Hello wakundinzwa and who I want to get them SIS MELLY but everything in it drama but ndikada kuudza miteto chafisa zvanofenda ndavamboita isi ndavanyarari nezviroma nemurume wanga kwangu kwandisi atonditika nochakutwipa palife he said that nemurume wake nafo achanondipika pakegate apo tichienda kwatiri kuenda tizoenda kumba saka mune zuro murume kwakati apa kumanheru nezuro manheru akatouya zvakaoma saka ndizoti kuti nyaya yapera murume akatouya akatoita kuti hai ndinofarisa chokwadi guys eti muri kumuonawo seiti anofarisa vediwe zuro usiku mwana muri kumunzwa katoti kwai vakatouya baba vakatoita zuro
ndapera pawo. Guys, vari matina zera navo guys. Ndatisha zvekutaura guys. Guys. Zuro manheru nyai chaitonga makenda achitukana manheru murume akaenda kunokwira. Kai ndikanzi ndichakutuka palife. Saka igame rakarongwa zvinhu zvo hazvishandi. Guys, unoseka zvisingasekesi ndakudowira maitadi tsitsi. Manje handichatokwanisa kuwadza anything maita tandonda murume wavo. Ndinochandokwanisa kutaura. Kana kuchatovafungira chako chako hazvichatobatsiri. Hazvichatobatsiri guys. Kwaina 4 uri kutondipika tichinda kwati kuinda. Hello. Zvakakuomera. Saka nezuro wakatoenda kumusikana uyu nezuro edi. Kunyepa SIS MELLY. Kunyepa. That's bullshit. That's a lie. Can you help me on that thing again? Andichatadza kupinda tinera kutoitanga futi panyuwani. Handatoperegwa pari kutaura musikana uyu kuti nezuro kwakauya kumba kwangu nezuro manheru iwewo mukatoita izvozvi mukusangana na4 o'clock ndabva ndapera pawo ndaperegwa. I can send you my messages. I send nezuro manheru. Yes, ndichifuadzira mudzimai wangu. Kwai mukamuti ndichakutuka iwewe palive ndichakutuka unyarare. Kupi. Musikana, she's yet to destroy, I see. Ndozvari kutaura kuti nezuro manheru maive mose yanzi ngamai havasi kutoziva saka ndikutaura ndakuzozvitaura. Andona kupi. Ndakandikuisira message izvozvi ndaindisira nezuro. Ndabva ndapera pawo kudzikama chaiko. I want you to play my audio here. Aindisira nezuro. Kandaitione maudhi acho. Hatingazvirambi noti varume ndo zvavanoita. Hatingazvirambi. Kaya katonga ndandinaye nezuro manheru akatoti mangwana ndichakutuka palive. Ndandinaye zuro tikatoita. Aunoperegwa chaiko. Aunoperegwa guys. Aunopererwa. Ende apa tiko tisapera kuziva chokwadi. Chokwadi chezikawa nemuri vaviri. Hakuna ari kuziva chokwadi. Muri 2 ndimuri kuziva chokwadi. Mira tione zvakando. Zvakaoma. Ndofambira kupi. Ndonyarira kupi zvinhu zviripo palive so. Zvakaoma zvo. Aiwa, at least hapana paroziva kuti mai ndikikiri ndiani. Ari kuziva hapo kuti ndimai ndikivepi hakuna akanoziva. Mazita makangowanda namai ndiki. Aiwa, vari kufona chiko chavanofona naye munoziva seko kuti kana munhu akanzi maita adiwa namaita aditsire miliyoni panapa. Mamuziva sei? Makutobvunza kuti what is going on? Chichiri kuitika tiri kuona live kwaSIS MELLY. Vanoda zvinhu vaudze kuti munhu handisiri. Kwanzi kana uchireva wandinaye he is my friend. Imi babatati makanga muchibvunza musikana uyu kuti ndiani munhu waunaye. Iye akati munhu waunaye is my friend. Imi babatati mukati I mean your friend. Tell your friend to stop texting my wife. Ndobva akupa inamba kuda ndodzi friend. Ndizo akutextira here idzi maitadi dzinopera na 259. Tell him or her. Tell him or her to stop texting my wife. Then pakasama message hope akadelete. Saka ndichazi kuti akanyogwa kuti ma message ayi. Pane ma message 5 akadelete. Saka zvino babata di chachire chinhu chamandikadira ichi. Hachire chinhu ichi. Find
Mandisendera screenshot unayo screenshot. Tasara masara moga I screenshot. Can't you pay? Alright. You screenshot. But screenshot airewe chinu vana vaitotaura nezuro manheru kuma 7 to 8. Baba sadu wakati kuda unoona ye uza shamwari yako to stop texting my wife. Ayo mama wakati pane munhu akacreate a group akauya kuseri. I think ndofunga ndo friend yacho. Mire nditsvage mamessages acho. But manje chavati pachiprove zvoto wanga singata vakakonanaka hachiprove. Noti mama acho akadeletiwa mamessage ndiani. Anongwesa mamessage achideletiwa. Mire nditsvage number dzacho sisimene dzakandisira message. Maitada amuna kana mbovera makahura musatombozvinetsa henyu kuti anzi ndichazodini amuna kuhura. Munhu akahotonyara murume wenyu ndiye hure akahura. Inini nditova maita ndimira ndimbokudzai. Mira ndibate muri pati. Ndati muteerere maita ndakahurigwa. Ini muri kunzwa inini pano ini ndakahurigwa nemurume. Ndahurigwa nemurume. Muzati ndakaita sei? Ndakauya ndikabaya live rangu pano. Ndikati guys vana vakafunga ndiri kujoka vabvunzei madiaries aya mamuripo yes ndikati madiaries ndakahurigwa pane nyaya yakati ndikataura munozati nemhaka yei ndakatotaura because inini handina kuhura handina mhosva yandakaita why would I come and share my story netimu rangu remadiaries guys ndozvandinosangana nazvo vazive ndinosangana nazvo zvinhu izvi. Hanimona. Saka andina kumbomira kustopa kutama live because ndakahurigwa. Ndauya nenyaya yangu public. Nyaya yakaita viral. But andina kustopa kuyamba live. Ndakamba because inini I did nothing wrong. Ndaitopamba ndakamisa musoro wangu kudai. Nokuti I did nothing wrong. Handina ndakahurira. Dena ndiri ndakahura. Maichadi. Nyika yese yaizviziva because ndaikadigwa hembe panze. Obva arekoda. Obva anyatsokunikisa kuti nyika yese zati mai akahura. And I didn't do that. Inangu ingataura nyaya yangu pano. Vanhu vakatofunga kuti kunyepa but I was saying the truth. Andimona ndikatokondiya nelife yangu because ndakatoti handingadi kufa neBP. Saka kuti mungatotya vanhu ka ndiye upi mukadzi asina kumbohurirwa ukuthi munoti kwadzi ndofamba se tongofamba. Saka ndoda kusimudza kubvisa mentality yamu kutaura kuti ndofamba sei hangu naive ndiwe vanhu vaziva kuti ndiani. Ini ndakatotaura yangu ndoga maivepo ini ndakatotaura ndoga kuti guys kwai kune munhu ari kuti ndiyemwe mimba uko akatohura obviously panotiwa mimba kapakarwa yeke. Yeah, sure. Yes. Saka stop bitching about yourself. Stop kutoti hanzi kwai kudi ari kuda kubvunza kuti kochi chikuitika muzoti ndizvo watoona izvo ndizvozvo. Imimi chiripo kudefenda murume wenyu munomudefenda public. Kuseruku musasekerere murume wenyu ushu. Nokuti mangwana ari kuno kuvigira chine 15 years. Andisi kutombomudefenda sisimele. Toenda kutaura kuti isusu tikuita zvatiri kuronga kuno kwanditi. Iye ari kuenda kusaidi kwachinoitawo zvakewo. Saka ndendisazive kuti chokwadi ndechipa apa tiri kufamba netrack ipi because ndendisazive. Isi tenchitaura kundifunudza kuti tikuronga zvatiri kuronga. Iye waenda futi behind our back nevanhu vatiri kuronga navo. Unotaura futi nemunhu achadzoke futi kwatiri kutiudza kuti aiwa indazoronga zvekuti handisi tombomudefenda. Simply because varume vanonyepa maitadi. Ndoda kukuudza andozati murume wenyu akateerera endana imufollower wangu wepakasi nhasi ndinewe abatadi. Nasi ndinewe uri follow yebasi nasi ndinewe nasi ndiwe content yedu pano kusvika warega chihure tichaita content newe kusvika wasiya chihure chakaipa kana ndakagona kuita wangu murume content pano ndakamita content muzviziveni kureva kuti hazvivhundutsi hazvityise because I'm not the first and I'm not the last. Grace Mugabe anza ndiye Grace Mugabe hasi Grace Bona Mugabe hana kuonigwa na Grace mai venyika kokoti sedu vana fombo totofamba nemapambusi ndakai ndikatoshtaura ndega pano. Saka edi ndiwo uri wrong. Vakadzi ava vakaruma namazamu nasi vakadambira namazamu it's because of you, because of chinhu chiri pakati makumbo ako chandinogara ndichitaura every day pano palive uchiteerera uchinzwa iwewe. Ndiani ari kufona? Sisimele network yangu iri bad but ndakumba anaenda pa wifi zvanzvapo but whatever Ed is saying anonyepa. I was with him yesterday and ndika zvese zvakaplay kana kuti say tatiri tese tikatorera mwara pa nefoni yake. So metadi wanga wabelieve vari kuda wabelieve urera avo kana kuti chipa chinhu chikatanga ndinodzwa kwandiri and handisi kuzombomusaidi nochine bhuzi angati mbojaireka vakaitisa ndivavo enough is enough anda kuitisa anofa amusiya
asikuita izvozvo. Saka muri kutokontinya? Handisi kuti hanzi ndinomuda sisimela nditombomuda edhuri panza ndongomudirawo hangu. Zuro wakati aiwa zuro wakati ndakapinda nemwoyo zuro wakati takatanga tichitamba asi ndakazenge kuda munhu zvekumuda zviya zuro wakadaro iwe. Kasi simela ndikana muchidanana mukatanga kuwata nese ganda munopasira mamwe atachi ndosaka saka uchiri kuda kutokonya kandi wati pane zvaunomudira nokuti zuro wakati kwai mari aburitsi wakati zuro wakati kwai mari aburitsi edi anoburisana ndamunyepera saka zvinoreva kuti iwe uchauri kumudira ndichepamubhedha saka uri kuzombomusiya. Iwe iye achikushandurudza kudaro ndomusiya. ane muzvambarare hai ane muzvambarare here nhaiwe ane muzvambarara getinoda kundoziva guys. Marecordings ngavamusapote all she wants but ngavangozangoti wine this together kunze kuri drive kuti shangobvanganyira munhu chichipia vemo muchangokwana nemuchato wavewo matuku handisikwazi wayo ndichavatuki ndazvinza sisimela ndichavatuki. Saka basi vanyatso vane muzvambararai havana chinhu vanekadora sisimeli munakaona izvo aiwa tisikuda kuona. Saka uri kuda ndochauri kuvadira chinhu chacho ndochauri kuchiva vanyanya kuchiva wakureva nhema haungambogwi hondo yese iyi munhu asina chinhu mubhurugu pwanye pako aiwa kana aiwa tikobhiliva zvakadaro guys hondo yose yaari kuita aitikobhiliva kuti mune chigumwe kana guys nhema pudarambapa hondo yese yakuita iugora iwe hazviiti hazvigoni. aiwa zviri raiti zvedambonyadziswa zviri raiti ndizvo ndapfidze kuhura zviri raiti maedisekererai zvenyu muri mucomment section munyatsokufara tiratidze tuchivoni nhai mamuri kuchionavo tione cho chidu chicimbi because of one thing. You should have come clean kwandiri at face and it. Mother times on here murumango ex and sungisa. Ngamani sungisa murumao. We are in this together, my child. Imimi panas mother and I'm not when you. Then one from any bus and from any take. I got to my receipts, mama, nikakini. Huh? Smelly and then I'm talking basaka murumango away. Ndechipata ndikunyepa guys. Ndechipata ndikunyepa tiwoni. Chipata njakuti chipata tiwoni echo. Alright, doctor. Tiwoni. Alright. Guys, zvekuti ndichibhata ndikunyepa chaiko. Ndazviramba ini. Hakuna zvakadaro. Aichana kuti ndoda kusimbisa vabi vangu zvakuti musatombonyare kana kudii. You are not wrong. You did nothing wrong. Ngazvikweshane zvoga. Edi na Li uyu ngavapedzerane vari 2. Ngavabvise mukadzi uyu munyaya dzavo chete. Ndemamududu nokuti kati kwai panzvandomudira handi tika mari akati haaburitsi handi saka chaunga chinova chaunovatira chinhu wanika lollipop handiti saka lollipop iyo tichionazve kana kuti zvokwanzi vanika nhema handa zviramba inhema zvekanyepa chaiko zvekan'in'ikana guys nemagwiro ari kuita mwana uyu agoti kai vari kuneka n'in'i akana aiwa akana hazviiti ndofunga network yemodi yakunetsa hazviiti maitedi kana makantarisa you did nothing wrong itopinda mucomment section mubasire kurova mako indandirimo mucomment section maitedi pandakauya nenyaya yangu ndakanga ndiri mucomment section ndichitopisawo father dives achipisawo nemadives ndichipisawo nepaside because I did nothing wrong. I did nothing wrong. Angane chiaccount chepa Facebook akachitubura apa Facebook chikaunti chaccount chengana chakachitubura. Yes,
Because ndakavasista zangu achimirawo neni ini ndiri muconversation ndichipisawo ndizvo zvinoita musatombonyari zvoitwa heye vanhu kana kuti imi vanhu vari kuenda kuinbox yamainingikiri yabai hanzi hamba wefiloga yameno filoganyeni ameno content yepana aitorwi ziri noizi makers akaitora boys zangu rikasvika neko monetization inoenda content yepana aitorwi wangu bvunza vanhu mubvunze yanozviziva aitorwi unless watotikumbira tikakuti tora haitorwi content yepano haitorwi unopinda busy tinodonedza monetization yako zvakasimba wantikumbira yes timu rangu rikakumbira tinoda kutora I can say torai ukangotora zvekuti unoda kuchitukisa masitituko usina kukumbira unokaura haitorwi timu yepana ngauye angona kigone drama osiya zvokuti guys yatotanzi baba vavanekaninga haiwanda zviakatsinkatsini ndinazviramba guys hakuna zvakadaro ndo zvaanotovadira mwana ushu asi kuti ini ndatotora nemunin'ina wangu ishi munin'ina wangu uyu kuti usatorega zvipisane iwe una chawaita wahure hauna wadi hapana rega zvipisane zviri tu iwe mira kure uko haisi yako iyi rega zvipisane chandoza ende Eddie kana wakantarisaka ndodzanga ramba uchita zvemabhishe kuCape Town zvana izvi unoguriwa chini ichi kugurwa chikava chiri muplate kana chiri mumaoko kudai wasara kugurwa chini Cape Town inonzi kapa iyoyo unogurwa chini nevana veCape Town ava asiwo imimi mahure ekuCape Town musafonere vakadzi vevanhu please kana mahure nevarume vevanhu Cape Town musafonere vakadzi vevanhu ipapopo tida kuti let's make it clear guys andika mai ava pana chavanotoziva vari kuzvigarira kuZimbabwe nevanoenda kuchikoro kuZimbabwe baba vari kubasa kunoko mai vanouya kumurume wavo vachidzokera kumba andika kuti vazoziva zvese izvi imagine guys unenge uri uko ndakambokudzai nyaya yangu yegore riya yekuti ndaive ndiri kuLimpopo guys chisendegwa message nemuna Rustenburg unochawa zvokuita guys uchawa zvokuita uri kuri wakadaro saka musasendera vakadzi vanhu vedu mwana dogona tudona akatofa cheko cheko kufa cheko kudona cheko nenyaya dzekuti munenge muchiita game rekusendera vanhu mamessage munhu ari kuri hanimona munopinza munhu thank you 18 ne 50 stars thank you andimona musada kana mahura muchihura muchikurana nyoro dzenyu kokoko itai zvinhu zvenyu mukadzi musamupinze leave the kids leave the wife avana chavanoziva chihure mukuita muri 2 itai muri 2 siyanai nevamwe vanasimo muequation yenyu hati muri kundinzwa siyanai neequation hurai chaizvo nokuti hapana no one can stop reggae hatikwanisi kukudza kuti musahure that we can't do because chihure ichi takangosvogwa chiripo tikangokurawo chiripo tichangofa chingosiya chiripo chihure is the oldest profession in Bible handika hatikwanisi kuudzai kuti siyanai nechihure asi siyanai nevakadzi vevanhu vari kudzimba munovakwidza BP havasirivo vahura chingozviimagina iwo wazorogwa nemunhu iyeyu uri kumba umwe munobva takakufonera ari girlfriend achiti uri kure unoita sei kwanzi kona SIS MELLY kana ivo vakadzi vevanhu varivo vanosiendera vanosendera nasimolima messages vakadzi vevanhu siyanai nekusendera vanasimolima messages iyo is a true factor true musasendera nasimoli kuti kwai ndiri kudai fone yemurume wangu ndakuona pedzerana nehure rako pedzerana nemurume wako hanzi SIS MELLY kune mwana waEddie kuno Olivia utotiwo kune mwana ariko zvewaEddie handi muri kuona isati tozvizivi zvakaoma sikana zvakaoma musasendera vasikana ava mamessages esikana munoona kuti vanotuka vanhu ava masimolaya anotukira mai mwana unotukwa mazviona vari kumanzwa kuti vakuti kudika mazvinzwa musavaendere kana wabata message iwewe hatika chidhila nemunhu wako bongana kana unoda kutorova nepoto musoro rova munhu nepoto musoro usaenda kuno aprocha vasikana kuti naive ndiri kuzadana nemurume wangu zihure sene murume wangu unotukwa mai mwana unotukwa zvokuti unoshiya kuti woita sei watukwa wanzikika gaba remapirizi ndiani anacho chigwere handizivini kuti gaba remapirizi vagona nguve vari kuwatisana nezvigaba zvemapirizi zvemaanadhini panadho hamuzivi here chigemu chachona hamuzivi here guys musadaro imimi varume vana Eddie varume vanenge vana Eddie chibvai madzikama guys varume handi muri kuzviona kana ikangoya pana pachirori munhu weduka handi mazviona isu tinongodi kana ati live tinongoudza tiregi hatina favor by toda kuti mbodzidza leseni saka vakadzi vese vari kumboyai nevarume venyu guys
varume vari kuura iboyai nevarume venyu. Let it be a lesson. Hauna chawakanganisa vakadzi musambozvinetsa. Hauna chawakanganisa iye ndiye haura. Ngayanikwe munhu ngaahura. Thank you 900 stars Sivo. Iye ndiye munhu ahura ngayanikwe. Ina ndahura ini. Hanzi shamwari yangu ane mwana kuno Olivia uya. Zvakaoma veduwe. Waedi futi. Aiwa uya Olivia. Isho waindepi. Edi ari kuvhura hombe mana. Itei masters guys. Itei muchidikandirawo masters guys. Ndakugira mnandi. Itei muchidikandirawo masters guys. Itei muchidikandirawo masters guys. Muchigadzirawo star party yangu kuza 29 November guys. 29 November tisanyare. Uya kana Olivia utudze shamwari kweri kupinga uchiuya kandonguwa chekuti chichibuda pachena ka Olivia. Chiudza shamwari kwechifona. Mupe phone number afone. Kwanzi nditukiro murume ngatukwe Sivo kwa yopanga kuchirwadziswa pepa yanenge achidi. Unosati murume anenge achisekerera uchitukwa. Uya naye bet. Uya. Unosati murume panenge uchitukwa anenge achisekerera. Ngabotukwawo. Ngabotukwa wanzorwadziwa. Ngabotukwa. Ngabotukwa murume. Ngabotukwa ndimprotector yachidirwadzisa. Ndomprotector. Aiwa kana. Ngabotukwawo. Ini ndokupedza shungu ndongoya naye pano. Otukwa pano zvapera. Mangwana tutorekera tokontinya asi watukwa kunzoti ku Facebook kune shumba dzako dzinenge dziko kwada kuda yani kwakakugarira ikoko. Thank you Sivo, thank you. Oh, thank you Mili ava activate star party guys. Star party yavurwa nemwana wangu nemningi wangu. Star party yanzimuka sauya iri kodi ndiko star party yacho na email tiudze kuti garwa tiudza tipe flyer tiposte. Kudai kune admin wedu Mili mail guys. Ndi admin wepana ane star party yake guys. Ane star party saka chesa flyer ndisana yezo zava zvakamira sei. Mira itinde kuno supporta admin ndi admin wedu guys. Tovaunda no supporta guys. We have to go and support it. Guys star party yatanga. Chikanda iyo. Thank you Rejoice Mashora. Oh, thank you Rejoice. Thank you guys. Chikanda masters tidzokere kunya tinenya ya bonus. Chikanda masters. Thank you Sivo. Thank you Sivo. Thank you Sivo. Thank you Sivo. Thank you. Ini nyadza chindu totangana papa njina nekupi nhasi. Chikanda masters guys. Tine 4 minutes left apa kachiri kure ka stick kaya. Kachiri kure guys. Chikanda izvi. Thank you Lucinda. Thank you ne 250 yatombofamba manje star party. Thank you Peter Piri. Peter. Thank you Peter. Thank you Peter. Thank you very much. Thank you very much my brother. Thank you. Kandai guys masters. Kandai masters guys. Thank you Sheila. Thank you, Sheila. Bless you. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, guys, 1,000 times. Thank you, Hans Milito Muda. Thank you, Chadai Muskwe. Thank you, my sister. Thank you, my sister. 3 minutes to go. Thank you, Momo. Thank you, Momo. Thank you, Lucinda. 250. Guys, achieve a star party, guys. I'm saving for 50 guys. Thank you for 50 stars. Thank you, so guys. Got 3 minutes. Thank you, Etines. Thank you, guys. Thank you, Etines. Wow. Thank you, guys. Thank you. Much love for you guys. And they guys. Takuda pa halfway. Takuda kuinda pa halfway. Kuti itasarane 3 minutes 14 seconds. Itasarane 3 minutes 14 seconds. Guys, and they 200 achieve a star party. Achieve a star party, guys. Thank you, Sivo. Thank you, Sivo. Thank you, Star Musango. Thank you, my sister. Thank you, my sisters. Thank you, my sisters. Thank you, Sri. Thank you, Mpo. Thank you, Mposi. Thank you, Mposi. Thank you, my sister. Thank you, my sister. Takuda kunozadza, guys. 2 minutes to go. Thank you, Sibo. Thank you, Sibo. Thank you, Elisha. Thank you, Gina. Is Lucinda. Thank you, Lucinda. For this dance. Yes, 2 minutes, guys. Thank you, Etines. Etines. Roshin C, 200 stars. Thank you, Bridget, 100 stars. Thank you, Tandeka Lisa. Thank you, Kosara Munu. Wana nongoti kayo bayazara. Thank you, guys. Kosara Munu. Wana nongoti pa. Thank you, 50 stars. Thank you. We are achieving a star party. Anza mtobo sendo zumuko na kushitraneka. Thank you guys. Thank you Chantel Davis 200 stars. Thank you Chantel. I was star party achieve. Thank you Siwa. Hey guys. I just let them na star party day guys. What is good for my stars guys. I just let them bojoka na pa star day ro rasata to boyeko guys. Thank you guys. Right. Saka beko kunya edu ya tirega ni botra kufonera futi madam. Thank you madzimai ine 50 stars. Thank you. Guys, chita ikuti afone kauya ari kuti ane chimwana tu mai vachingoziva chokwadi zvipere pana kuti kuzonza kuti ma surprises pamberi apo. Sibo, thank you zvakare 200 stars. Mega love. Thank you Sibo. The guy tinzwe kuti chimbobuda hazvo achizwa ya achievwa yes papalas. Fona vachapindise. Sibo, thank you. Nei Sibo, wasvikigwa here.
Thank you, Sibo Mampi. Thank you very much. Mega love to you, my sister. When you go to Kutokuzan, all right, Pais what would you make you would you? Thank you, Kelly Kumale. I can't afford to lose you. I can't. Doku Jangulo, if we don't Hey guys, thank you, Doku. Thank you very much, guys. Thank you, Doku Jangulo. Thank you very much. Thank you, guys. Thank you, Doku. Thank you very much. I really appreciate. Thank you. Thank you very much. Hey, guys, masters. I don't even 5,000, guys. I don't even 5,000. Thank you, guys. Cheers, why audio? Cheers, why audio? It's why audio? Why audio? Why audio? Audio they are in you. Iwe wakaterali. Audio they are in. It's why. I can't afford to lose you. I can't. I feel like I can feel there's something missing. Please, let's talk as adults. I know I messed up big time, but just give me one last chance. After this, I and kunetsa. If you can come to our ability to. I'll answer all your questions. Just what I was why you had so cannot she please. I'm on my knees. But guys, this audio, does it sound like Zuru? I don't think so. It doesn't sound like Zuru. After I know it's Zuru, I don't think so. But anyway, the guy chief from the year now, but I know that to kune audio audio yakafamba say. Right, my shot to the phone. Thank you, Lois. Thank you, Lois. Audio. I doubt him in the Suri. I doubt. This is an old audio. Masuro. Don't paka bonye pa pekuchanga papa aisi audio ani zomba. Baba tadi msada kuchita masumbu yenyu. Audio aisi asuri. Audio iya aisi ani zuru baba atadi. Phone ile msikana shutiwe. Audio aisi asuri. Le audio kapana pa isusu ya waitu ya oni onizi ka begging baba tadi we asuri. Hello. Tine audio yatapiwa iwewe ya zuru ya waiti. Tine audio yatapiwa ya zuru ya waiti. I'm on my knees. Baba tadi I'm on my knees. Ndire gerere usha. Tantiritese. So wakasa audio unawo. Wait, they don't teach us SIS MELLY. Why would I lie? Aiwa nokuti azvimeke sense kuti wakaita audio unawo. Audio iri kuti tera uwe. Audio iri kuti baba tadi ndiregererewo. Come. Just trying to ukati uyatitaurirana deko yatitaurira to answer all your questions. Papa, this is believe baby girl. Baby girl. Akana. Audio ngosina baba tadi. Poje yatitaure kuno kwa on my knees chi. Aiwa pa ngosina baba tadi pa. Pa ngosina baba tadi. Ngosina. Aiwa hapa ndikubhiliva angu zvatirikubhiliva. Aiwa this one akana. This one can't. Aiwa this one kana iya saka ndatombopa the benefit of the doubt kuti audio aisa nezuro inenge yakudhara, but after iwatozoiramba ukati kwanzi ndaive navo aiwa saka audio ndeyazuro but vanga vasiri vese ndochokwadi and they could be playing the wife. Pa audio apa ndopa ndatombokuti nini audio yebaba vanenge vatiudzira audio yakudhara pamwe zvakamboitika kumashure uko ndeyakudhara, but iwe zvokuzoti ndakaitumira nezo ndandinavo ndakaitumira kuti ndeyane pacharetese andisimukunzwa amusomba ndeyane zuro charetese ndeyane zuro tangu handisikumba ndandizoba munext door wangu foni kuti akunde pana peimba atoti havana here nezuro kuya kumanerawo mukatoita ndikatobuda ndikadzoka vakatira handisipo ndabuda vakatozodzoka ndadzoka kumba kumapasti 10. ameno yabva pakaipa
Amen. I was going to give someone phone. Akudze. Unosvaka manguva iwe. Unosvaka manguva. Plazi. Maybe after an hour. Huh? They get up at this table. Oh. All right. Saka ticha wane wekada I think I'm going to come masaki. Takaura zvikaenda zvikaita but ndikoko asine kuda damage control hapana apa chese nezuro wacho naye ina ndiye akatouya futa nata zvibudiro ndatipa kwana ndandai arikutirisa chigaro chacho chekuafm. It's okay, he might protect it, but akazava machindipusha I will spill more beans. And uchangodzichengetera chii beans vakatati vati havachadi nezvako unodzichengeterei beans chimbovhurira chipe hako beans dzacho kudanezvangu vanoda zvavo sisimei vanodawo kuda nezvako vanodawo vangagoti kuti pane mukadzi wavo vanodawo ininavo tozivana tiri tu ndochokwadi handisizivuzira mabhurugwa tinotozivana iye tikanautizaindotiwa ndotiziya he's trying kuti this might need to be carried somewhere, but it's fine. I'm okay with that, anyways. I think when I break a marriage, when I'm going to break a marriage, the 20 years like I'm spill the beans. Fura kabane beans ungoriti wai. Urerukigwe mwanangu. Alright, so alright, I pushika. Pushika zvako. Pushika hako. Ha, zvakaoma. Alright, chokubatana 5 dzacho after 1 hour. Ha, zvakaoma. Ha, guys. Baba wacho watutumira screenshot yepa delete kwa pese. Watutumira pa delete kwa pese. Zvakaoma. Ndapera mafuta guys. No, Lilian, vari kutadza padhilitwa nemusikana. Musikana adhilita mameseji anga akavasendera ese. Vasenda screenshot padhilita ese madhilited anga asendera nemusikana. Ndofunga aivasendera vaitaura. Mazvona foni yamaita ndiri vari kuti vakafona ivanhu venu. Mazvona ndakuziva kuti guys musaenda kutaura nevanhu ava kana waonaku kuti muna chitiresi chiri mufoni yemurume wako. Musaendeyo kunova approach vanhu ava guys munota nebhutsu. Anyway, rega timbonzwa vamwe guys imbofanaiwo tinzwe kuti muri kuti imboyawo neyako nyaya. Uya neyako nyaya timbonzwawo guys. Pamwe wakasangana nemadana akadai iwe madana aya takamasangana nawo ndakasangana nawo madana aya guys munozviziva. Ndakasangana nawo madana aya pano ndakazviwira ndoga. Ndikati gaindi ndikudzei madana ari kwanguko. Ndikakudzai. Handika uri kuda kutaura pamwe watonzwa wei wanga utori hanzi unefa neBP. Tete BP unogona kufa nayo asi vanhu ngavachidurura BP dzitenani. Handika kana uchiziva kuti usangana nesishoni yakadai sekumba kwako. Handika ndomukana wacho chibva wafona titaure tipedze tine nyaya dzatoda kupinda mune dzadziri. Handika petaurai tione tikataura imwe 1 tizopinda mangwana totaura futi imwe. Andimona so fonai tinzwe guys kana varipo vane dzakafanana naidzodzo idzi guys kumba kuri kutonetsa uku. Handi uri kutotambawo teni nyaya hausi kuhwisa kuti chichikuitika guys urimo mukati umu kana wokufana ndiwo adhivinisai nhamba madhivinisai nhamba. Kwanzi inga madzimai muri bhizi ndosaka musingabve kun'anga nekunyepera kunamba dzanidzo nyaya dzekuda kubatira varume. Chekutanga madzimai mira ndikudzei chinhuwa chekutanga abi yangu vari mudzimba handisi kukudzai yangu zvokuita. Handitika handisi kukudzai yangu zvokuita asi kuti ndoda kuti muzive chekutanga murume checheka murume mumba usamudyise guys. Murume hadyiswi. Ukamudyisa zvikasashanda kuti akapanduka zvikapera hati zvochida kuramba chirinyuwa ukasazorinyuwa zvikapera ndo zvaanoita izvi guys. Anotoita
unoenda kuta mombe vacho tautozomugoni. Handika 2 usatemere girlfriend yemurume kuitsvaga kuita kuifollowa kuti yazofamba sei yadai so. Hanimona uchiitukirira. Usatukirire girlfriend because they've got nothing to lose. Vanofire missile chaiwo maskadi missile chaiwo ndo vanenge vachifire kana kufire back nokuti iwe ndo unovata nebhutsu mumachira. Hanimona ndiwo nebhutsu mumachira vana vatsvagwa. Siyai zvakadaro zvopedzoga iwewo mukadzi womunhu pamabvi kunamata. Kana shungu dzakukurira rova murume wako. Asi kana wamurova futika possibility utagona tobva atombobuda nokuti kana akanyenga anenge achipenga murume. Kana murume akanyenga anotombopenga guys. Kupenga chaiko zvokuti andita vanhu anototi akadyiswa pasina kudyiswa guys. Pasina kudyiswa akatongopenga ega varume imunozviziva. Akapenga ega chaiko kudai so munoti vanhu anototi akadyiswa pasina. Kana anyenga murume anopanduka. Kana zvazoti beregende time odzoka. Kana adhiniwa kwafedha unoti ndikuite ozodzoka. Andimoona. Saka stop kutoenda kumashure muchinda kunogone vana vakadza girlfriends. Unotukwa guys. Unotukwa. Chekutanga ndati muzoti dzimba imwe neimwe imba inovhinza guys. Imba imwe neimwe inotovhinza mubvinziro wayo. Andimoona inogona kutovhinza mubvinziro wayo umwe hausi womujolo umwe ndio umwe okuchita usiri wokuchita but imba neimwe neimwe inovhinza mubvinziro wayo. Hanzi Natavinga Guwa, I can forgive something else, not cheating, never. Chinonetsa Natavinga Guwa asati aziva kuti wakaurigwa kangani. Tichida taigona kuzvitirisa nekuzvibata takaurigwa kangani tinogona kuona kuti wakaurigwa zvokuurigwa zviya. Asi pavanhu wongotiudzawo wako kudaro. Ini ndo zvinhu zvatisingambofunda kada kuzopisa kuudziwa chokwadi chaiko chekuudzwa chimwe chinhu nomwe munhu kuti hanzi inini murume akaura ndakadai ndinotosiya. Ini ndoita zvinoita pfungwa dzangu panguva iyoyo. Nokuti chokwadi chiripo ndechekutika hakuna anozombokudza chokwadi kuti murume wangu akaura. Vanhu vanochiridha vachivanza asi vachiurigwa singaiti mudzimba wavo. Kana uya pane vamwe kuti dzini ndikaurigwa ndoramba murume asi yake imba akachengetedza. Nokuti chandinoziva ndechekuti ninika kana uchida murume asingauri guys inotora dhaka rako pashapu. Handisi kuti guys murume ngati appreciate nokutolerata chihure chevarume. Andimoona but tida kutora zvinhu zvagara zvingoriko reality of life chaiko guys. Kuti uti ndaona murume wangu ndega kuti ndichange nchita zvandoda naye antika tora chidhaka chako apa woumba ofuridzira mweya tofema ndiye wanenge uchiti ndine murume wangu ndega wandakabata basi vanhu. As long as ari murume anobuda ega achida kubasa. Andimoona achidzoka achimbodai achidai guys tingatenge kunyeperana. Ini zvokuti hanzi ndaurigwa ndototi awontola ndotobuda ndinowana mumwe ndonourigwazve ndobudazve ndoita varume 5 kana 6 ndichingourigwa ndobuda ndourigwa pa ndobuda. Aiwa tinongonetsana tiripo guys. Tinonetsana ndiripo hangu zvokuzobuda ndite varume 10 ndinoda kuti ndichifuti zihure sagona kugarisikana iyi rakamita varume 5 iri richingorangwa richingota varume 5 richingorangwa rakuya ndomunenge modarozve ndogara zvipade anenge andihurira moti kwanzi usahurigwe apa ndikuda murume kai ndikuda murume handisandida kuti kwa chichi handisandida chiembera kuti kwanzi ropa harichamhanya ropa rangu richiri kumhanya guys. Ndikuita kufona ndachita kufonera paWhatsApp apa fonai ropa rangu richiri kumhanya then chiombe kuti hanzi usanyengwe nemunhu gara chete ungoti acelibate wakagara kudai so guys hatidi kunyeperana guys. Hatidi kunyeperana guys. It rains everywhere. Thank you naboy. Kwanzi mukuti mukabata kuhura modisipeni. Ndakatobata ratidzo ini ndakatobata kuhura ndiripo inanhasi. Asi handisi kuzoita izvozvo. Munhu nemunhu ngaaite zvinomuitira. Munhu nemunhu ngaaite zvinomuitira guys. Mamwe munoti kwanzi kana siya handichadi kuroorwa but uri kujola. Saka wazivipo sekujola kana usingade munhu. Chokwadi chiripo chekuti guys we cannot live without these men. And we can't live without these men. Ndo chokwadi hatigoni kugara tisina varume ava. SIS MELLY, is that the best advice that you can give young girls? Munhu nemunhu panyaya dzerudo mbuya nehanda munhu nemunhu anoita zvinoda mwoyo wake. You follow your heart. Haudzigwe zvokuita. When it comes to matters of the heart, you can never tell me what to do and I can never tell you or tell anybody what to do because une mwoyo wako uita zvoda mwoyo wako. Handikwanisi kutena mwoyo wako. Yes indeed kutena mwoyo wako kuchita zvakadai so that one it's a lie. Hatidi kunyeperana. Mwoyo wako kana kuzoti siya unosiya.
kana mwoyo wako kuzoti gara unongogara. Ini kutaura, I'm talking of my own experience inini. As yes, people can live without men. The thing is, Peter, they say they can live without men, but no cause of my boyfriend. What for? What for? And what you can live without a man? At least go bedroom. Only one, of which is difficult. It's a difficult thing because my feelings. My feelings are Edward Takaumba. My feelings in their man. Matters of the others to go moon shukita, guys. No, which when I mimi vana mai venyu chero chakanga vasina kugara papapaka mukanavabvunza kuti muchikuraga vanokudza kuti vakana asi vabereki venyu vakasvika pakungofa wani mwakasara vari vese. Saka ina ndiputse imba yemunhu nekuudza kuti siya imba ine rotsvaga murume chena mwana asingahuri nokuti ini asi ndamuona asingahuri asi ndamuona ine asiri kuura. Ndataura nevafundisi, ndataura nechii atika parinongochema vana vaimufundisi vana nababa vakakura kudai vanenge vachiparidza vanongochemavo zvatongoita. Saka panonetsa kuti uudze munhu kuti ita zvakati. Quite, but saying you can't live without him, but it's the truth. Kuti we can't live without a man, it's the truth. Because if you can live without a man, don't do a boyfriend. Don't live without a man. Don't have a boyfriend. Even if there are no strings attached, don't have a boyfriend. No part of the stories that now talk about a boyfriend. What are you doing a boyfriend for? That means you need a man. That means you need a man. Answer Rosie. I was smelly. You can live without a man. It doesn't mean sexuality, even that is possible. Level of independence will determine how much of a man is a man. Guys, you got to a statement. It's not tower pashinjit. It's not tower edu pashinjit statement. It's as a Murukutova handa varuma. That was an chokwadi, guys. Sometimes it's the truth. The truth does not break no friendship. Truth breaks no friendship, guys. It's not tower pashinjit, but the reality of life work kusiriko. Andika pone ngwavata guys kuma dating muriko kuma mune zvimasita zvenyu zvamnazvo kuma dating site ko muriko mune zvimasita zvenyu zvamunenge mushandisa kuma dating site ko guys chokwadi chaka ngatiudze nechokwadi akati ini ndakasarinda nyaya dzevarume nandichadi kana chimurume andidi kana kuwa murume anoti ho kandidi ngasimudze ruoko apa ngasimudze ruoko hatisi kutaura zvinhu zvepafacebook guys ngataure reality of life kwete zvepafacebook zvokusimbisana pafacebook izvi zvokupanana maadvice ekunyepa pafacebook izvi ngatitaure chokwadi anotina ndidi kuwa voice roti ho kuseri kukanditodi ndiani mumadating site makazara big people, big business women vane mari yakareba. Thank you Sisi Patience, thank you 1000. Oh, thank you my sister, mega love to you my sister Patience. Ndati sumudzai mai tu musumudzai maiti muti ini handichadi sumudzai ndati kune vanhu vane pride kwasumudza Kerina kwasumudza Kerina ari what kune vanhu guys vane pride yokuti pasocial media paka aufoka muona kana one day achitaura achidi anenge ari bo ndati vazere kuzvidating site kwani chikudating site munenge makavigwa mazita ere munenge mune mamwe mazita tinenge tichisingazozivi kuti ndimi vanani but munenge muri ko kuma dating site uko nimamwe mazita chokwadi munochiziva yenyu guys atingaisere tichiitirana nikikiri tichiitirana naro guys chokwadi yenyu munochiziva guys hanzi namai tumu inini mai tuga kwanzi semeni what you are talking sexual desires dzacho ndinopedza nemurume here mbiya neyana sexual desires dzinopedza nei inotenga dildo ka go and buy a dildo upedza nedildo mbuya neyana go and buy a dildo upedza nedildo as long as unokuda sexual desire ka yechinhu chemurume chinofema ka ukutoda murume guys am I wrong angataure chokwadi ndiri wrong here guys alright sexual desires kutaurwa nambuya neyana antika not sexual desires but sexual desire yako unogona kuipedza ka nedildo but ukona usingadi dildo uri kuda nyama inofema hauri kuda murume here guys ngataure chokwadi tingati you are living without a man tingati you are living without a man here guys ngataure chokwadi because no strings attached but unaye munhu ari kuya kuzokubhauda saka uri kuda murume andiwana uri kuda murume. A woman with a village is never lonely, nothing to do with a man's smelly. Hey, very hard. Amen. Amen. Oh, amen. Kuda.
handizivi ashanozacho kuti pasocial media paka hanzi women do not need men. Aiwa varume vanovada pita, pane pavanotovada, pane patinotovada. Chidzimbo rinharo basa vasikana ndiudzigwino zvisiva zviri kutaura izvi. Ukazi ndati kuvanhu vane mari yakareba zvinhu iko zvino ndinoda kuvunzai. Munhu wamunoziva nemari kuafrica hatingotangai kunyika kwedu kuzimbabwe. Munhu wamunoziva nemari kuzimbabwe yese mama rasa sei munhu ane mari kuzimbabwe kostereki wamunoziva ndiani. Ngativarewo kuzoda mukandla. So that mukandla munoziva boyfriend yake right now. Munoziva hamuizivi. Musingaizivi. Kwanzi chi ina can't live without money nemawigi. Kwanzi chi family hindi kukomentia. Nemawigi. Mwese yatovi drama. Ayo kuna mbili sure ndochisiva. Chinzo hai guys. Asi boyfriend yakatiziva ndi. Asi mari yesicha chiche kuti angapiwa nemurume kuti angada kuti anoti ndochiwana kumurume chi guys hapana. She's got everything. She's got mari anotenga zvaanoda and everything. Asi anotori naye anombauda. Akazombona papa manudzuka paya. Anoona kurova kuti nometa mari yakasviba sei chimurume at once in a blue moon unotombochida chete. Tusati zona vamwe vachita even tumabhente tudiki diki. McDonald SIS MELLY alright. Maki ndokupa namba manje chidiki diki. Handi bashona. Chimukoma chidiki diki chandika chidanana nacho guys. Because anongoda kutongo guys ka ngatitaure chokwadi guys. Ngatenge kunyeperana guys. Zvedu katenge iwe mai two toda kutsvagira boyfriend. Toda kutsvagira boyfriend. Chai weekly ye boyfriend. Companionship inongodiwa hayo guys. Tingareva hedu nema tikadini guys. Companionship kungoti varume vanozotiheta guys. Varume vanotiheta kusvika pakuti ndinogodawo service. That's what I'm saying, names. That's exactly what I'm saying. Service iyoyo unogona kuiwana kuchidildo but urikutsvaga murume. Aiwa, we are not teaching our kids mbiyani yanda kuti you cannot live without a man. No. Ini denda zvaitogona chako chakira netomudza kuti mwanangu siyana usarogwe ingweta life yako uchidla uchinda uchidaro dei zvaitogona. Ndaitomudza izvozvo. But handigona kuzomudza izvozvo. Anoona. Asi chokwadi chiripo chetikutaura titoga hedu pano palife hatisi kudza vana izvozvo. Anoona. Taigona titotaura titoga pano palife hedu kuti chokwadi chiripo ka sex tinongoida guys. Sex makes the world go round. Sex makes you it makes you the blood to boil. Guys, taura chokwadi guys. When you have sex, your blood will boil, your blood will run. Sex will make you wasu. Guys. Chokwadi active makambona vakadzi vanoita hasha kuti ane hasha everyday anenge achikondengana nevanhu kushota lollipop poly lollipop because haasi kuwana zvakakwana. Akawana murume guys anofamba kusara chingosimaila kuri achingosimaila wotoona kuti idzi dzakarara dzichishanduridzwa idzi dzakavada dzichishandurwa idzi. Unotoona guys, unotoona pazvinhu zvinongoitika somubodi zvakati hatisisu guys zvakangodizayinwa naMwari zvakadaro. Mwari angodizayina zvinhu zvakadaro guys. Misana iyi kana kutanga kugwadza ukaenda kwadokta anotokuudza kuti enda unohevha sex. Anokubvunza kusana ukagwadza sex tekuru wechidiki nguva yakareba ukawa musana anokubvunza kuti when last did you have sex? Anotokubvunza when last did you have sex? Wandakaenda hevha sex manza kuwana kuudza kuti go and have sex. Kuti ever sex musana waya wototisa because zvakasikwa it was designed like that guys. Hatisiri takazviisa it was designed it was designed like that. Andimaona. So ngatike kunyeperana guys. Ndo saka vamwe vanoita masturbation vamwe muchitenga madildo ukaona munhu unotenga chinhu chegetsi kuchishandisa kureva kuti munhu wechirume anongodiwa. Asi chedhildo chiripo chimunhu akazowana munhu chaanofema anosiya ichi oda munhu chaiko guys. Ndochokwadi. Asi zvisinei haisiriyo passport yatiri kukupai varume
yekuti mutihete muchiheta vakadzi simply because muri kuziva kuti vakadzi ava vanopota vachida varume. Saka imimi mofunga kupota muchiita yamunenge muchiita yekugwadzisa vana vevanhu muchiita zvamuri kuita zvaitwa naEdhi panapa izvi. Handiyo passport. Munoziva ndogara ndichikukudzai varume, ini kungoti panapa handikurudziri chihure, handimunoona, handikurudziri chihure. Asi chokwadi chaicho pamberi paMwari kana taura chokwadi chaiko guys. Kana taura chokwadi chaiko. Handi mazviona. Ugare makazviziva kuti two can play the game. Vanhurume. Edhi usafunge kuti maita hadi ava havagoni kuplaya game havagoni kuvhura hombe kudarika yavakavhurai. Vanokuvhurira hombe kudarika yavavhurai. Ukasara wakati kana. Saka two can play the game. Saka pamunenge muchita as a spiritual husband kumberi, spiritual husband, don't ever wish that, my sister. Anna, usazvitaure izvozvo, muromo une simba, usawishe zvinhu zvakadaro kuti pane munhu andakambodashira tanzi kwai aifanira kuzvitaura tanzi kwanzi kunaka kwai spiritual husband inonaka kudi kaizi musawishe zvinhu zvakadaro. Kurara nechinhu chaunenge usingaoni chausingazivi, demon, chinhu chemweyo china. Thank you Suspeshi, thank you very much. 200 stars. Thank you my sister. Chinhu chausingaoni chero chinzi chaita sei guys. Pfungwa dzako dzikangokudza kuti chero kwanakigwa sei kuti chinhu ichi ngazvitise. Musawishe zvimwe zvinhu muromo une simba, munovhurira Satani kuti zvipinde zvinhu izvozvi zvavo zvinovata nevanhu usiku izvi musingaoni. Musafe makawishira zvinhu zvakadaro. Vata nemunhu waunoona kuti nemunhu wausingaoni. Has been almost 3 years, no sex life goes on. Saka mukurarama sei naenda ndipa, muri kuita bonyo. Muri kuita sei? Mune chidhildo. Muri kubika keshi. Muri kuita sei? Muri kubika keshi, saka kana kubika keshi hamudi varume. Guys, nsara chinyepera guys, vametongovada guys. Ina kundotomuda. Guys. Ndotora chinyepera nevaguys gaina kwandoda angu guys. Ini ndotomuda guys. Hesi memo. Ndotomuda guys. Zvokutwa chichi kudi ganda guys. Aiwa zviti. Ndotomuda murume. Bonyoro nakakani. Mweya yechina. Talent bonyora. Mweya wetsvina unovhurira mweya wetsvina, mhepo dzetsvina dzinopinda neizvozvo. Zvinanotenga kuchidhiuto, zvinanotenga dhiuto. Kwanzi ini ndawana chechikwambo achinakidzi zveshuwa-juleki. Unoona vanhu vachemera vanenge vachiita vachidini, unotonyatsona kuti hazvinakidzi zvinhu izvi. Hachisi chinhu chekuti it seems as if we are associative. Kwai chiina associate men with sex, that's why you are saying the things that yes, men is sex. If I see a man I see sexy. Period. But when I'm looking at a man, what do I see? What don't you want a murume? Bonde. If I see a man, varume vachimama panzapa, if they see a woman, they see magaro, they see bonde. Ineba. Ini ndikatoona murume, I see sex. Pastor sex and the murume ndomdi. Sexy yoyo. Because I can work for myself, I can feed myself, I can do everything. But if I just have to stand there, bonde and person stand there. So when I see a man, I see sex. Because the bonde, because the bonde. Hey, guys, let's out. Kwanza murume akabhuriwa chinhu mubhurugwa arungofamba bhadhabasa naye ndomudi kana mucheuki handimucheuki handimucheuki I see a man, I see sex, because if I see a man, I see a woman, myself I see as a bar. Hey guys. Ndikati tibhodara ndipopinda panyaya yechitu guys. Ibi nyaya iyi kai kana titokoko nyaya tichingotamba hedu guys, sizitaura imwe nyaya dzimwe nyaya dzimwe nguva zvakaomba vedwe guys. Ibi ndakuzenga tibonde next kwai toi rinoda kaudarika ndizivi hangu zvematoi, but ndakambonza uchinzanzi zvematoi izvi kwanza ukajera kuita matoi every time
ukajera matoi every time hanzi musi waunenge wakuda kuita zvana baba kwai kune amene pane zvaitaurikatarika so amene zvaitaurikatarika so hanzi kuti aid yapera ndiyo ati ndichitora yapera zvakachikoita tamirira kamanheru uyu watinoenda kumba manheru ozoti amene zvada kuzozama kutaura ende kune wati une mwana waedhiwo ini edhika ameno as long as my ed vazviwa vari mukobeni section ndavaona vazviwawo kwai kune mwana naituma pane mumwe auya akati kune mwana kunokuwa ed ndemumwewo futi munhu ari different zvino ameno nyaya dzatingadzibatanidzi guys tingadzibatanidzi anjule aiwa kuchikwamba achiti chezvizvo zvikwata nevanhu unoona nachichema nokuti kwai chinosiyai fonera iwe mwana handina nhamba dzake matoys are too addictive, they sensitize you so ahead kwanza 50 cents celibate for 10 years guys musanyeperana 50 cents celibate kujere kumusa zvanenge achiitika kujere munoziva zvinenge zvichi haasi kujere kana 50 cents munoziva sei guys kuti anenge achipinzana asingapinzani munozivani moziva sei zvinoitika usiku munenge muripo guys zvingati 50 cents atori celibate for 10 years munozviziva anyway regai ndikati tidzoke guys timbopinda panyaya dzawandisa takapinda pane vari here venhika inyaya yava kuwanda andondoabata here and then mundeipi right regai timbodropa tidzoke mirai ndidrope tidzoke handikati tabatadze nyaya idzi ndakudropa tobva tadzoka